Hello guys, hi guys. Hi guys, what do you say guys, are you good? Hi guys, Maswera say guys. Hey guys, Maswera say right. Varikuda kutaura na prophet vaya. Nasi tiri pano guys, as usual. I don't know kuti tichatora vanhu vangani. I am not sure. Ndinonzwa na Ivo anditika ndinonzwa na Ivo, saka mirai ndivatsvage ndione kuti tiri kusvikira papi. Mirai ndivatsvage ndione kuti tiri kusvikira papi. I'm gonna do it. Think. Right. Prophet makadi zvenyu. Hello. Hi Prophet, muri sei? Maswera sei sisi. Taswera sei isu. Taswera zvedu, maswera sei koko. Hai, taswera zvedu kunoku. Guys, isai dipindirewo number guys, dipindirewo number. Tikutora vanhu vangani Prophet nasi? Kabotora 15. Kana tikona time ichiripo. All right. Yes, so now takutecho so one kabotora 15, I think it's okay. All right. Right, saka guys, atisikamisa nguva ukafona guys 2 minutes dzako. Andika ukangofona 2 minutes dzako anditi 2 minutes dzako uchingofona admin ndisirewo number. Andika ndisirewo number. Admin tisirewo number. Vanoda kufona vafone anditika right. First caller wedu, hello. Hello. Yes, taura na Prophet. Hello Prophet, Makadi zvenyu mama munofara here? Mbishana, ndakataura nemi last week Prophet. Ndobva ndakakumbira kunamatirwa maziso negumbo. Gumbo ranga risingarwadze. But ezvinora kurwadza mufunge rakazvimba zvisingaiti. Last week hauna kuprofit, hauna kutaura nyaya yegumbo. Uyu munhu uyu mukadzi uyu Prophet makamuprofita akayashinga maziso. Imi mukabva maprofita gumbo, you remember? Akatoti aiwa gumbo rangu harisi kurwadza. You remember? Guys, muchikuri kuremember. Prophet vakataura nyaya akayashiziso maziso angu achaoni. Akazoti ndikuona pink. Akataurirwa nyaya yegumbo. Kunzi ndirikuona gumbo uchitsika something. Anti akati aiwa gumbo rangu no handisi kunzwa gumbo. Akazoti pakati pevhiki akazonditumira gumbo rakadai. Rakazvimba kudai. Akanditi Prophet vakati chigara zvavakataura something negumbo ndikaramba. Vakati ndikati ndakanzwa sokuti vakataura kuti gumbo uchatsika here something kana kuti wakatsika something ameno. Akati honai gumbo riya. I think ndora waya akanditi. Ndizvo. Oh, okay, I remember very clear. All right. Saka pagumbo iroro pane zvakaitika pagumbo iroro, but you cannot remember the event, but pane zvakaitika pagumbo iroro. Zviri kuitika pagumbo renyu hazvisi normal, it's spiritual. Pane zvakaitika pagumbo renyu, so ndiri kunamatirai, but after I pray for you, pane zvinhu zvichaitwa naMwari into your family, and God shall reveal a lot of things in your family. Amen. Yes, God shall reveal a lot of things in your family. So, kune zvinhu zvakawanda zvichaitika, and you are going to know it. Right, babata gumbo renyu. Amen. All right.
in the name of Jesus. Do as if you are removing something. Itenge mune chamuri kubvisa mugumbo renyu iroro. Hanzi tamungoni something chari kumitaura uri kubvisa something pagumbo rako iroro. Ndikudaro. Yeah. Amen. Right. Matova right so. Ratova right gumbo renyu. Anditi. Thank you, Prophet. Ndango kutenda rimwe zangu riyara ndaiti handichaoni. Rabeta mufunge. Mwari wakanaka ufunge. Wow. Sure Laina, sure wakuona. Not kuona still, but better than how it was before, because pamwe pese ndandisingatombooni but ndinoona kana mwana mberi pangu ndoona figure. You understand? Oh wow. So you are improving, Anditika? Wow. Right. I'm praying for you, and I declare you see clearly in the name of Jesus Amen. Christ. And also, Pora, you are healed, you are delivered. Amen. In Jesus' name. Something is going to happen to your family, and you know what is going to happen. And you know, thank you. Amen. Thank you. Right. God bless you. Right. Hello? Hello, Kola. Tipo makadi zvenyu. Ndikupa kutaura na Prophet. Taurai na Prophet. Prophet makadii. Makadii zvenyu sizi. Tinofara Prophet ndokumbura kunamatirwa. Kuziya zviri kuitika Prophet. Ndokumbura kunamatirwa. Handisi zviri kuitika financial breakthrough. Zvese zvakangooma, zvese zvakangonyarara kuti zii. Okay. Ndokumbura kunamatirwa kumangu aona mabasa nekampani yake but hapana kana chekumbofamba zvese. Okay, I want to pray for you, right? Are you in your house? Murimba menu. Hello? Murumba menyere. Hello? Murumba menyere, Kola. Okay. Very good. I want to pray for you. The moment the mom to explain something like Zungu, something like a dark thing, but she calls it a Zungu. And it just landed, up upon you as if something landed upon you, but in form of Zungu is, and I began to, things were just confused around you, right? So I want to pray for you. Okay, Prophet. Yes, because I see with your husband, things have been moving well financially. Things has been okay for the past time. Yes, but it just happening, just changing. Yes. Usually things are falling, and you wonder what is happening. But Mwari warida kukurestore Mr. Jesus. Amen. Amen. Thank you. Right. I want you to close your eyes. Yes. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. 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 You spirit, I command you to leave right now. Close your eyes. In the name of Jesus. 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 In Jesus' mighty name. Touch your head again. Yes. Be delivered. I command that spirit to leave you right now. Yes. That spirit of stagnation, Yes. that spirit of backwardness, mweya unodzorera kumashure upenyu hwenyu, I command that spirit to leave now in Jesus' name. Amen. I want to ask, what is your husband doing? You mentioned something about your husband.
kuita zvekutengesa meshini nekugadzira mishini yemiembroidery. But I was seeing some papers of a company. There's no company. anogadzira mishini yemaembroidery nechichi yame. Okay. Kola. So you've never opened a company? Network yavadotiza. Oh, shame. Okay. Teresa pamuri kufona ipapo ndipapo, but muri kufona paine mumwe munhu ndosaka isiri kupinda. Pane munhu achiri pacall, that's why isiri kupinda. Abvadona. Oh. Right. Oh, okay. Right, ukaitora mumwe. Adzoka. Hello, Kola. Hello, Sisman. Wangochinzi izvo ndiri kuona hanzi pane something like mapapers ndiri kuona pane company. Mune company here? Tinayo, Sisman. All right. That company, is it working right now? Not company iri kushanda izvozvo here company iyoyo? yemboshanda but izvo zvakadzikira zvinhu zvachona zvinongoita on and off. Because I see a restoration. Things are going to change. I see a restoration that is taking place. Yes, my tapas. There's a lot that God is going to do. Amen. You will come with testimonies. God bless you. Amen. Thank you. Hello, Kola. Kola, hello. Hello. Yes, talk to the prophet. Hello, prophet. Hello, makadiza nyu? Tiripo, kana makasimba. Tiripo zvakanyanyisa. What is happening? Muda chichikunetsa. Ndauna machiro spirit of stagnation. Hapana chiri kufamba. Business harisi kufamba. Marriage harisi kufamba. Finances zvese zvakangosunga. Okay, so I was told for you to touch your stomach. Is there a problem there? Yeah, ndinomboita my pains. Just my pains. Just my pains yet. Yeah. Okay, all right. I'm praying for you, and as I'm praying for you, you are being disconnected from any spirit, delay. Amen. Good. Right, touch your stomach. Close your eyes. In the name of Jesus, every spirit that delays your life, Amen. Be free now. Amen. Be free right now. Amen. In the name of Jesus Christ, Amen. I pray and I declare, Amen. your life is shifting again. Amen. Your life is shifting in Jesus' mighty name. Amen. You are free. Amen. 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 Yes. Right. God bless you. Chifonera wangu achimbofona wa tafonere back. Hello. Yes, talk to the prophet. Is a phone yako volume? Alright, Maisa. Yeah. Magadi prophet. Magadi zvenyu. Sina nedu prophet ndokumbira kunamatira. Utano hwangu hausi right, ndine gumbo rinorwadza. Business rangu harisi kunyatsofamba zvakanaka. Plus kumusha kwedu kungofiwa, vanhu vari kupera. Kuri kusara isusu vana vadiki, vakuru vese vari kungopera. Every year tinofanira kutoviga munhu 2 or 3 vanhu. Saka ndikumbira kuti mutinamatiro prophet. Lord, I want to pray for you, right? Gumbo renyu rinorwadza which side? Gumbo reku-right. Right, mukutonzwa gumbo renyu izvozvi? Prophet. All right, batai pamunonzwa izvozvi. Ndakabata prophet. In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Your leg, I command you to be healed right now. Amen. Be healed. Be healed. Amen. Be healed. Amen. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen.
Leave your leg. Right, test your leg. Is there a change right now? Amen. Touch your leg again. I command that pain today. Going, it is disappearing from today. In the name of Jesus Christ. Amen. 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 Thank you, Prophet. All right. Now, then lastly, there was a man called there was a man Ainzi Sekuru, right? And this person, I saw him in his time. Panguva Yavo, he was fighting with other families. They were fighting with other brothers and other. But I see him bringing in things around him. And I see him with very evil things around him. To an extent that those things were working against his children. But I see him going to a foreign land, coming, But I say, growing you, I don't know how old were you when, if you ever, Magamba Wawana ere. Hello? Where was he coming from? Why Bakut? But I was seeing him in Mozambique. Vanoti hanzi dzinza redu tiriwe kuMozambique kana vachitaura vakuru but isusu hedu taavadika tinyatsoziva history yacho but ndizvozvo chaizvo. Yes, I see him from Mozambique. Then during his time when he was still alive, your grandfather Sekuru Enyimim, I saw him. He brought things. His hands were very dirty because and because of these things, he brought in things mumusha, and I saw that spirit attacking his children. His children begin to die. Now, during the time now my families are sorry. I see the spirit is still there. And I was seeing a lady, and this lady is now sick now. Very sick. And I was saying, because this is a big family, I was saying death is about to take place again. See? Yes, Baba wangu last week, Prophet, ndikumbura mtina matirewo. It's very sad. We need to pray for you. But my family menu, there's a very big snake. We want to pray. We want God to protect your family. And did it? Amen. We want to pray. Just close your eyes. We want to pray. Amen. If there were some people here in Zimbabwe, if there are some people here, they could come and we could see them, pray for them. Yes, you tell them, and also Sisimelu will help you as well, so that we will be able to see them here in Harare. Now, let me pray for you. Let me pray for you now. In the name of Jesus, I pray for you protection. Amen. And we reverse this death that is, we reverse it. We pray against this death in the name of Jesus Christ. We rebuke this death in Jesus' name. Amen. Jesus. Amen. Oh, you are free. Thank you. Thank you. So, sure. Hello. Mandichikumbira kunamatirwa Prophet kuti mapepa angu afambe zvakanaka. Ndakafana kuenda kuinterview yevisa muna August.
I don't know if they are connected to you. There are these two children that God, is showing me, and is showing me, and is showing me, But I don't know if you are related to them or. Mama. Pane vamwe vana tu vambuya vangu vari kutoenda iko kunyika kwandoda kuenda. But visa ravo rakatobuda. Okay, I need to pray for these two children, right? Amen. They're just going. Kubasa. They're going for work and school. Sorry, is it for what is it for? Could you just say? Vari kuenda kuna mai vavo. Kuna mai andika? Yes. Okay. We are praying for these children, right? And we speak the hand of God. God is just for the sake of Mimi. I might not explain in detail, but God is just covering them. Right, coming back to you. You said you are praying for your papers, right? Amen. My papers, what are you saying? Kuenda kuvisa kwa appointment yevisa muna August. Okay. All right, bring a testimony. Amen. I receive. Thank you. Amen. God bless you. Thank you. Thank you. God bless you. All right. Right. Makosa ajo. Wenje shenje. Right. Hello, Kola. Mushe kanjani? Magadi prophet. Magadi is when you says. Tiriko Magadi. Prophet ndakachikumbira kuti muti ndamatiro upenyu hwangu hwakamira nekubirwa zvese pamwe chete. Okay. But I want to pray for you, right? Amen. I saw you're just walking alone and very disturbed. Amen. But there is light. But there is a light that is shining in your life. There is light that is shining because you were walking and you were disturbed, but you were walking alone. But yes, someone was just there, but you were just walking alone. We want to pray for you. It's okay. I want to ask, unogara nani? Ndinogara ndeka. Have you been married? Ndandine munhu wandandinaye pamatoti ndandine munhu asi ndanchitofamba ndeka. And suddenly, so where is he right now? Andaunzwa? Hanzi ari kupi right now? Asi muri kuda kunongegwa tsono nhasi. Kunongegwa tsono nhasi. Ariko hatichatotauri pese. Yes, that's very true. So we want to pray for you because it was like you were confused at that moment and you're saying, God, so why? I just saw you the moment you called. But I want to ask, I know I know now you are trying to focus on your life to improve these areas of your life and these things. But I don't know if you still need the person or you are tired, Andika? Maneta ere. All right. Maneta ere kana kuti amchadani zvake. Handichadani zvake. Anditika, yes. I know mentally. Ndaona pfungwa dzenyu dzashushikana zvakanyanyisa for a long time because of that. It has kept you moving in one place. It has kept you moving in one place. Right? I want to pray for you. You can just move on. I don't see much light there, but though I see the person trying to come back again, let me pray for you, right? I'm praying for your finances, and I'm praying for your job. I'm praying for your life. All your doors are opened in Jesus' mighty name. Amen. God bless you. Bring testimonies. It's done. God bless you. Guys, bear with me. Makosa arapaka. Pane traffic chaicha iyo isiri yekutombotamba nayo.
pane traffic isire kutombotamba nayo. Nhasi ndakubatirai Prophet achibva kumaprayers. Muri kuita kunonge gwatsonoka. Kuita kunonge gwatsono. Hello, caller. Hello, Sismeli. Yes. Ndakutaurawo nemunhu waMwari. Taurai nawe. Changam 2 minutes. Tise ovamu. Ilo munhu waMwari makasimba here? Makadii zvenyu? Sipo. Muri kudei kuti munamatiro? Tirikuda kubatsirwa, tirikuneseka kuwana mabasa. Pamwe pachona tombowana, tombomiswa zvisinganzwisisike. Zvekundinetsa munhu waMwari. Oh, I want to pray for you. Okay, let me pray for you. What is it? Let me pray for you. Close your eyes. Okay. Right. Close your eyes. In the name of Jesus, any spirit inoholda pakuwanikwa kwemabasa kwamuri, ndikudeclare nzita Jesu. I pray it that holds. Chiso chinoholda kuwana mabasa kwamuri. I pray against that spirit. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, I pray against that spirit. In the name of Jesus. Amen. Amen. You know, we have prayed for you free, but you know, the Lord was just showing me to pray for this spirit, because I was seeing someone and his ear was just, and you know, when a spirit comes trying to capture someone's mind, to hold mentally, something like that. Okay. It's just a spirit. Yes. So I was just seeing someone, and this was just in the family, and the person was just looking like you, but not you. And the Lord said I must pray against that spirit. Amen. Yes. I don't know if you understand it, but we are praying against that spirit. Yes. That spirit, we are praying against that spirit in the family. Amen. In your family, we are tukuraira mweyo nestera Jesu. Zvebasa zvaita mabasa masunungurwa. Amen. Amen. Thank you so much, Prophet. Thank you so much. God bless you. You are delivered. Bring more testimonies, Andika. Thank you so much. Please, you tell your family to pray against mweya wekubatwa njigere, kushandiswa njigere, like kupengeswa njigere. Tell your family. Yes. No tender, Prophet. All right, sharp. God bless. Amen. All right. Thank you. Hello, caller. Hello, caller. Hello, Sismeli. Yes, somebody say. Caller, hello. Hello, Sismeli. Muraitere. Mushe taurai na Prophet. Yes. Muda kuna matro isisi? Kudaona matiro kubasa nechikoro nekuti ndiwa no marriage. No problem, sisi. If you're in your house, you can stand up. If you're sitting, if you're in your house. Okay. Good. Touch your stomach. Good. Touch your stomach. Yes. Good. Close your eyes. Right. Every spirit, I rebuke that now. In Jesus' name. In the name of Jesus, be delivered from every spirit. You be delivered. Be delivered. Be delivered. Be delivered. Be delivered. In Jesus' name, you are free. Amen. Bring a testimony. God bless you. Amen. Amen. Right. Hello, caller. Hello. Yes, Taurena Prophet. Okay. Prophet. Makadise. Makadise nyu. Tiripo.
Ndino mwana ane 2 years 5 months. Takarelocate kuya kuUK last year muna September achitotaura. Saka patakasvika kuno kumwana bvangoti zii. Up to now mwana hataura haburitse kana word kana one. Munai ipapo here? Anonzaniswa rake? Sorry? Anonzaniswa rake? Carissa. Amir. Anonzi Carissa? Yes, Carissa. Carissa. I want to pray for your is it your son or daughter? Mkomana? Muskana. I want to pray. Muskana, I want to pray for you. Carissa, I want to pray for you. Touch your head, but I'm sorry, Wimana. Okay, just hold on. All right. But I'm sorry, Wimana. Hello. Good. Hello. All right. Right. Mabat. Good. Tedzerema shogwa. Isitara Jesu. Nesitara Jesu. Carissa. Anokite Carissa. Carissa. Taura. Carissa. Taura. Do it 7 times. And 1. Carissa, Taura. Carissa, 2 Taura. quickly. Carissa, 3 quickly. Carissa, 4 quickly. Carissa, 5 quickly. 6 Taura. quickly. Taura. 7. Carissa, Taura. It is Zoka. Inzidzoka. Voice anoburitsa but rise mawedzi hapana kana mawedzi ari kutaura. Oh, voice robuda but mawedzi. Taura nesitara Jesu. Taura nesitara Jesu. Taura nesitara Jesu. Taura nesitara Jesu. Prophet, hold on. Kola. Ndukukumbira kuti kana muchitaura muri kudeclare, you are declaring pamwana wenyu anditi. Can you please have that like, and this in and men ko bamukira muri kuzvinzwa, and this feel it coming from like that punch kuti muri kuto declare. You have to, you know, when you are declaring something, Alice, uno declare zvokuisa stamp. Hanimona mungangoti Carissa, Taura, Carissa, let it come from kurwadziwa from the inside. 2 years ago ngakutaura. Hanimona taura ine passion zvinomutaura, puta isa stamp. Oh, okay. Isonge kuti mwana wacho ari kufamba saka ndokupetra. Hazvina basa, but imimi achimwana achifamba kudaro imibatai mwana, taurai chete, taurai ine fire. Okay. Amen. Thank you so much. Right. Your daughter is free, right? You are going to see a change. I know she's just a small child, but try to communicate with her. Oh, okay. Try to communicate with her. Taurai naye chinzwe. Taurai naye. Communicate naye simba. I know Mudiki akizuna onetsa, but just communicate with her. I just want to see something. Mommy. Carissa, mommy. She's not saying anything. She's not saying anything. Right. You come back with the testimony. Please, you record your daughter when you see some changes. Please, we want to hear that testimony. Andrika? Oh, all right. Definitely. There is a change. Mwana wenyu anototaura ende akutotaura mwana wenyu. Amen. God bless you. Amen. Thank you, Prophet. Right. Amen. Yeah, makozi. Hello, caller. Okay. Hello, caller. Hello? Yes, talk to the Prophet. Hello? Hello, Prophet Makadi. Makadi zvenyu? Prophet, nachikumbiro kunamatirwa. Mwana wangu akabirwa mota. Saka mota iyo haisi kumbowanikwa. Zvani mazuva mangani? Nachingokumbiro.
Yakabiwa musi wa8 December. Zvakatikira kunyika ipi? KuZimbabwe. Okay, all right. Let me pray. Father, in the name of Jesus, do not declare nezita raJesu mota ngaiwanikwe ende uye vakaba vacho ngavaexposwe in the name of Jesus Christ. Please, you come back with a testimony. Please, you have to share us your testimony. Thank you. Amen. Kola, hello. Hello. Yes, Kola. Ndikukumburuka kubatsirwa na prophet. Taura na prophet. Hello prophet, makadini. Makadini zvenyu. Tiri nani. Ndikukumbira kubatsirwa prophet. Zvinhu zvese zvakangomira, hapana chinombofamba muupenyu. All right, touch your stomach. Let me pray for you. You need deliverance. Touch your stomach. Okay. Right. In the name of Jesus Christ, iwe mweya fambe suduruka ipapo. Mweya unokonzesa upenyu hwake kuti usafambe, suduruka ipapo. Iwe mweya wakabata upenyu hwake kuti usafambe, suduruka ibva pamunhu iye izvozvi. Vatosuduruke ipapo. Bvisa zvako izvozvi, ngatibvisa zvawakaisa pari zvese izvozvi zvinomutadzisa kuti zvake zvisafambe izvozvi nezita raJesu. Right now, you spirit, I command you to live your life completely. In Jesus' name, we have prayed. Amen. You are free. Bring your testimony. Whatever zarura, when you wangu wakavarwa, you will see things changing. God bless you. Thank you, Pastor Meta. You met a prophet. Okay. God bless you. Bring your testimony. Thank you. Hello. Hello, Makadini Simele. Hello, Pastor. Did I tell you? Hello, how are you? I'm good. Hello, Pastor. It's my life. Pastor, murume wangu hasinzwa zvakanaka. Ane time achirwara neest inomutambudza zvisingaite. Uyezve ndine nekuti ndikaronga zvinhu zvandichida kuronga, like kuenda out pane zvinongobata zvoramba kuita, like now pane zvandiri kugadzirira futi, but ndikutongoona kuti pane zviri kutongovhiringidza. Okay, where is your husband? Vari ipapo here baba? Yes. Wow, I want to pray for you baba. Don't mubate pachest penyu. Okay. Very good. In the name of Jesus, all right? In the name of Jesus, every pain in your chest, I command it to leave you from now. Yes. Every man do chest pain. In the name of Jesus, Amen. I command you to leave him forever and ever. Amen. Amen. I pray for you, Baba. I pray for your wife. Whatever, unayo, bid papers or anything, your doors are open. Jesus' mighty name. Amen. Amen, Pastor. Thank you, Pastor. Thank you. Masuno Gorwa, I was also seeing trucks, kuna baba. Trucks. Hello, Pastor. Hands I see trucks kuna baba. Trucks. Yes, you testify. Chapupura. Shaita. We receive, Pastor. We receive, Pastor. Amen. Thank you so much. God has opened your doors financially and other doors. Shaita, God bless you. Amen. Hello, Kola. Hello. Ngataura na prophet.
taurai nawo. Yes, makadi yenyu makadiyo tiripo zvedu. halo prophet nachida kunamatirwawo ndinoita problem yemudungu nebhizinesi rangu harisi kunyatsofamba zvakanyatsonaka. Oh, good. Raise your right hand. Let me pray for you. In the name of Jesus, I pray for your hand. I pray for your business. In the name of Jesus Christ, I declare in Jesus' name, amen. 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 Thank you, Kola. Good. Hello, Kola. Hello, Prophet. Yes, hello, Baba. Hello, Baba Makadiko. Tiripo zedu. Dauna matiroi, Baba. Inini dambudziko baba zvangu hasikana kufamba ndinongosenza but hasikana kufamba upenyu hwangu hwese. Ndiri kunamatira handiti? Amen. Very good. Simudzai ruoko rwenyu ndiri kunamatirei. Tinonamatira upenyu hwenyu. Tinonamatira upenyu hwenyu. Tinorayira mweya wekuomerwa. Mweya wepanzvimbo 1. Tiri kunamatirai upenyu hwenyu ngaushanduke zvinhu zvifambe. Nezita raJesu. I speak increase and I speak doors financially. Zvinhu ngazvikufambirei Baba. Nezita raJesu you will testify. Amen. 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 Thank you, Andrats. Thank God you. bless you. Thank you. Right. Pane varume here apa padambofana timbotorawo varume guys, vakadzi makanyanya kuwandisa. Imi. Hello, Kola. Hello? Hello, Kola, murisei. Makadiyo. Varai imwe phone iri kumasure. Varai imwe phone kana ndokudonhedzai muzunzuka mavhara imwe phone. Hello, makadiyo. Prophet. Makadi zvenyu. Makadiyo. Yes, ngakunamatirweni. Ndinoda kunamatirwawo zvibereko nemaprojekti angu nebasa. Ndozvamabatira Kola. Kola wabata mhino kuti munamatirwe shuwa mukanyara vanhu shuwa paproblem yenyu. Imi kaimi. Right, mune mvura here? Mune mvura mucup? Any water there? Yes. Good. I want to pray for that water, right? It's a point of connection to you. Amen. Good. In the name of Jesus Christ, Father, I pray for that water. As you take that water, whatever zakasungwa mudumbu mavo, ngava delivery. I pray and I speak fire and the power of the Holy Spirit in that water right now. In Jesus' name, amen. I pray for your projects. I pray for your projects in the name of Jesus Christ. I see lands. I see a lot of things. And I pray for you right now. Everything that you are intending to do, may God continue to open doors for you. In Jesus' name, amen. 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 All right, Kola. God bless you. Hello, Kola. Hello. Hello, Sister Mary. Yes. Magadi prophet. Magadi zvenyu. Prophet ndokumbira prophecy mukati meupenyu hwangu kuti kungodzungaira. I'm very confused. Ibatsire nonena kuti mapepa. All right, my sister. I want to pray for you. Andije. Loti zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka. Andika? I want to pray for you. Loti Mwari vakuzarurirei. Zvinhu zvenyu zvikufambirei zvakanaka. Zviitewo. Right. Father, in the name of Jesus, Amen. I pray for you. Amen. In the name of Jesus Christ. My papers, I pray for your life. In the name of Jesus Christ. Amen. My sister, you see things changing in your life. I see a change in your life, right? Yes. There is now light in your life. You see things changing and transforming. Amen. God bless you. Amen. Muchine power eri prophet chiramba chienda. Tapa number, is it 13? I think that's our name. How many? That's our 2 chit.
All right. Okay. Hello. Hello, Sisman. Dzimai phone imwe iri kumashure. Yeah, ndabvisa ndada kunzwa kuti munotiona because ndanambotanga ndatumira message. Aiwa, mameseji ndiri panguva pekufona. Right, all right, Prophet. Yeah, thank you so much. How are you, Prophet? How are you, Magadi, Zenyu? Ndiri right zvangu inini, ndiri right. Prophet, ndine ndongoda munamato. Ine nzvimbo yangu yandaka apply chikoro. Saka iyi nzvimbo iyoyo iri very tight kuwana, saka I really want to be kuti ndiyo one achatorwa because zvese zvavanoda ndinazvo. So I just need a prayer, please, kuti mundivhurirewo nzira kuti zvifambe zvakanaka. That's very good. What is your first name? Florence. Okay, no problem. All right, so sorry. All right, let me pray. Father, in the name of Jesus, Father, I pray for Florence. In the name of Jesus Christ, zita ravo ngariwanikwe ipapo panzvimbo iyoyo, ngariwanikwe ipapo pavari kuda nezita raJesu. In the name of Jesus Christ, mazarurirwa. Thank you. Bring a testimony. Amen. So much, Prophet. Thank you very much. Simeli, bye. Thank you. Thank you. Welcome. All right. Hello, caller. Hello? Yes, caller, talk to the Prophet. Hey, Magadi Prophet. Makadi Zenyu? Tiripo ndiri kuda kutanga netestimony. Ndakauya kuZimbabwe nemhuri yangu. Makatibatsira takauya kuchechi. Tikaenda kugomo. Tikanouya nemavhu. Tikanamatirwa ikoko. Aiwa, life yangu yachinja kubva ipopaya. Amen. Marwadzo emiri aya nani chaizvo. Kubasa ndakunyatsa kuenda. Hallelujah. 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 Jesus. Amen. Mwanakomana akanga aita kuti tikwire kumusha iyeye. Akachinja zvamusati mamboona. Hapasina kunwa, hapasisina kudhakwa, hapasisina stress, Hallelujah, Jesus. Nyaya yanga yasara iri kunetsa ndeyebasa. Anga achitanga akarelaxa zvake kuti awane basa munhu amushayi kwebasa. Asi nhasi uno ndanzwa achiti mama ndakaaplaya basa. Ndadedzwa kuinterview musi weThursday. Saka ndoda kuti Prophet munamatirwe nekuti akuda kutosagurerisa asingashandi. Atanga kusenza. Basa it's a definite. Basa rondiraki nezita raJesu. Amen. Okay. Amen. Also so makauya kuZimbabwe mukanamatirwa, so things are changing. Zviri kushanduka zvakanyanyisa. Zvachinja zvamusati mamboona, Mwari vakanaka. Ende kugomo kuye dai vanhu vachimboziya zvavo ukasvika muZimbabwe vaende kugomo kuya. Ndakaenda kugomo ndikanouya nemavhu. Ekuti ndikaona kuti apa hapana kumira mushe ndinongomwaya tumavhu twangu zvangu ndakanyarara. Asi havasiva vanoenda kuZimbabwe vega kola. Ndine matestimony akawanda ari mumaaudio problem. Vanondipa testimony nhasi munhu anditi Prophet wozoya next week inini kana ndisina nguva ndisina kuiplay. Ndichati ndapedza pa ndombodedza ni 5 ane matestimony. Vakandamatigwa pano last week iyoyi ndine matestimony achona vambofona vachitaura matestimony avo. Aiwa, matestimony nawo takanamatirwa takabatsirwa. Ndakaenda kuZimbabwe ndisingagone kana kutsika negumbo nemusana. Asi zvinezvi ndakutoita senyaya zvakamboitika. Amen. Kana kutozvinzwa zvakutose. Amen. Mwari vanogona kuzarurira inesta raJesu. Amen. Thank you, caller. Thank you, caller. Thank you very much. Right. Guys, number yedu yakwana for today. Anditika number yedu for today yakwana. Let me take this last one. Okay. Let me take this last one. Then dodava my testimonies. Chete. Hello. You are the last caller for today. Can I talk to the Prophet? Okay. Magadi Prophet. Magadi Zenyu. Ndikuzvizwa Cynthia. I'll do that. Prophet, ndodaona madhonzo ndine problem yemusoro. Ndinongogara ndichimwa mapainkillers neproblem yemusoro kutema neproblem yemusoro. Kwese ndodaona madhiro life yangu. Ndoda kubuda ndoda kuenda kuchando. Okay, no problem. Chibata yemusoro wenyu. Yeah. Ndabata. Very good.
All right. In the name of Jesus, ndorayira pain ngaisuduruke. Bate pakati pemusoro wenyu. Kubva nhasi ndinorayira pain ngaisuduruke musoro menyu kubva nhasi. Itenge mune zvamuri kubvisa musoro menyu. Yeah. And Very good. Very good. You are free kubva nhasi masunungurwa nezita raJesu. You are healed, you are delivered in Jesus name. My finances enyu nebasa, my papers zvaita nezita raJesu. It's done. Amen. Amen. Right. Very good. Thank you. Prophet, tokumbira kuti mumbonamatira munhu wese musati maenda munhu wese, and then tozo kana muchida zvekuramba muripo tombotora vane matestimonies kana muchida kuenda moenda zvenyu, it's up to you. Asi ndichazokufonera kuseri, ndichazokufonera kuseri. Right. Munhu wese kungokavha munhu wese kuitira vasinawo kwanisa kuwana kubata prophet nhasi vachizovabata next week. No problem. Thank you. Right. Munhu wese akateerera, I want to pray for you. Kana une problem yaunayo, kana iri papers, kana iri utano hwako, kana ari finances, whatever, just hanzi vamwe tine mvura, takabata mvura, toda kunamatirwa mvura. Ndinongonamatirwa ipapa handichika, then kana uchizoda kuzotaura navo apa next week unoita ukurumidza kufona. Very good, very good. Kana une mvura yaunayo ipapo, I want to pray for you. Raise your faith. Mwari vari kutokuona uri pauri ipapo, chitotenda kuti Mwari vatori muroom mauri imomo, vatoripo muoffice imomo, mukombi, mumba, wherever God is there. I want to pray for you. Right? In the name of Jesus Christ. Amen. We could declare wese ari kurwara izvozvi, every pain, kana ari makumbo apora, musana wapora, mudumbu, maziso, musoro, fibroids, growth, cancer, I command it to leave in the name of Jesus. Every pain, fibroids, every attack in your body, I command it to leave you in the name of Jesus. Yes. Wesakabatwa my finances, gasunungurwe. If you are blind, I command your eyes to receive sight back in the name of Jesus Christ. Kana mwana wako asingataure, asinganzwe, I command your child, your daughter, your son to start to do zvanga asingakwanisi nezita raJesu. Kana marriage yako isiri kufamba zvakanaka, I declare, right? I'm giving you a few minutes. If you are praying for your marriage, just hold any card, any photo of your husband, of that person, maybe akaenda rota adzoke, just to hold that photo wherever you are. I pray right now for your marriage in the name of Jesus Christ. Marriage yako inovava ngaigadziriswe nezita raJesu. Marriage yako isina kugadzikana ngaigadziriswe nezita raJesu. Whosoever akaenda aroda kuti adzoke muupenyu hwako, I command that person to come back in your life again. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Kana kunamatira mapapers ako, you are going to receive good news. In the name of Jesus, you are praying for your shifts, you are praying for favor, Kubasa, you are praying for anything. I pray for favor in your life. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. I command you have your child in the name of Jesus. If you have got stroke, if you have got any problem, every problem from the soles of your feet to your head, I speak complete healing. Healing. Deliverance. Your finances are also free. Your marriage is also free. Your life is also free. You are also delivered from spiritual husbands. In the name of Jesus Christ. Wherever you are healed, you are delivered. All of you bring testimonies. Whosoever akabata mvura maoko ake, that water that you are holding, tinoisa simba redenga mairi, ngairegedze kuva in ordinary fire in that water. In Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Then maybe you want to send your relative kuchechi, unoudza relative yako yoya nefoto rako musi Sunday kuchechi, inongorefer chiti ndakakunzwa ipa sisimeli, then thank you so much. If you've got a relative, kana uiwo uchirwara
uri kure une hama yako iri kuZimbabwe, send your relative on Sunday kuchurch nepicture yako, handiti uchisvika kuchurch just tell them tiri kubva kwaSisimeli, handika unoitwa priority, handitika obva waona prophet, handiti kana uripo please send your relatives kuZimbabwe, itai hama dzenyu dziende kuchurch, handika ende chikuru regani kuencourage ngavasaenda kucheche kunonamatigwa chete guys, itai hama dzenyu dziende kucheche. Onai the advantages of being in the church, kutoshumira muchechi munenge muna prophet vanobatsira kudai, unotobatsirwa pasina zvemakiu zvese izvi, pasina zvemafoni calls zvese izvi, because uri mwana wesangano, handiti maona muri mwana wesangano. Saka please udzai hama dzenyu dziri paAfrica kuti vainde kuchechi, handika matenderera guys maneta madligwa mari maneta. Nhasi ndandina mama wangu wane 75 years ndogona kuvafonera pakuzeivo gavanifonera kusendi, handika vakarogwa 500 nezuro, handitika navamwe sekuru vane mukurumbira wenhema kuYouTube uko, handiti 400 handinotora prophet varipo, ndikata prophet azvoita kunge ndoita kunge ndatumwa naprofeti, ndichakudzai prophet vasisipo, handiti maona ndokudzai story yacho. Vatondiudza nhasi ndandichifanira kuseka ndikati magogo 75 zvikanzi mwanangu ndakambobigwa 150,000 US dollars yandakaverengera vanhu ndega kudai vanogara kunoko udhara vakagara kwai ndakaverengera vanhu dai ndenda kuZimbabwe ndarohwa chekuseri kwai ndikati handipami kuti nditi ndakachaka nezuro chi kutotora pamari yemwana yeschool fees kupa sekuru ivavo zvakaoma. But anyway it's okay. Prophet ndokubatai manje kuseri ngainimbotsvaga matestimony. All right, sharp Thank you so much. All right. Right. Vane matestimony ndoda kuti mufone. Hanzi namugogo vavanifonera nhasi, hanzi mwana wavo mukomana anga asinganzwi zvakanaka, handitika imagine asi ndikudhara ikokoko mwana wavo mukomana anga asinganzwi zvakanaka ndobva aidi vainda saka ivo gogo ava vakangwara, handitika ndofunga vari mucomment section ndobva vatuma mwana wavo kwaSvatu kune kwaTashu zuro. Tashu iwe kana wakantarisa munhu andikutaura nomuziva wakadlira 500 nezuro unomuziva zvaka zvawakaita. Hanzi uchisvika kwaTashu kuya kwanzi kune munhu anenge achibvunza mazita, handika achinyora mazita kwai. Saka pakasvika mwana uyu paline papaya ndobva atofonera ivo gogo kuno kuti ndiri paline asifana kunyoresa mazita kwai. Ndobva ndatati ndamumudza kuti nyoresa mazita efeki, handitika because tisingazi kuti mazita aya ndechi, nyoresa mazita echi efeki, ipa information efeki nyogo ipapo, handimaona. Ndobva mukomana yasvika nezuro kwai ndobva anyoresa zita nesenemu zvefeki neaddress zvefeki and everything, handiti saka vari kunyoresa kudaroka. Uyu ari kunyora wachona uyu, handika ari busy kusenda information kuna sekuru vari mukati, muri kuwa information yekunyepa iye ari busy kupinda kuna sekuru mukati, achinopinda maTashu muyama nezuro kwai ndobva takunzi zita rako nonzi ningi ranyoresa riya renhema riya zuro. Zvakaitika zuro izvi, handimaona zvikanzi unogara kwakati, ndikuona uchigara ndikuona uchigara kwakati, ndobva kwato kwanga anyoresa kwenhema kuya. Kwanza akangosumuka nezuro akati achingobuda panze akati mama tarohwa mari bhegi raenda mama mari yedu yadliwa mahara. Anzi makudenana aiwa kwai zvikanzi mari yedu yadliwa mahara mama, mari yedu yaenda, mari yedu yatoenda, handimaona kwai. Ndobva ndatosumuka abuda kwai abuda kanzi unofanira kudzoka ne700 paunodzoka next time you must come back ne700, handiti maona unofanira kudzoka ne700, handimaona. Saka gogo vangu achitaura kuti mwanangu ndiudzirewo vanhu, handitika takarohwa mari nezuro ende hamene chakaita ndingoti kune mwana usanyorese madetails ari chinoti munhu hatimuzivi tikuzama madetails ayo chaiwo kwai ndo akanoudzwa mukati meme achisvika, handimaona. Saka kuva heye musadena guys iwe inini wandinovimba naye mukuru handivhundisi kuno zvinhu zvisina nebasa rese wangu wandinaye mukuru kudarika zvin'anga zvichichi ari pandiri ndiye muomo. unoona mwananga achinamatwa apo, unoona mwananga achinamatwa ndo mwari chaiwo toziva vanomutsa vakafa, vanomutsa vanhu vanorwara vakavata panhoo, vanomutswa kufamba kuti dhika ini muchiti munhu hapasisina, vanotora kubatidza mabhonzo kwete kuti kwai musa itisira chivhundutsika nezvinhu zvisina nebasa rese izvozvo zvokuti kwai kudii vanovhundusira vanhu vanenge vasingazivi Mwari, vasingazivi kudana kuna Mwari, ndo vanovhundusika. Unoziva kuti ndovhundusika chinguri takanguri tavaudza pano, unoti havazvioni zvati tichitaura pano, unoti havazvioni, vanozviona asi kuti kumakata. Handiti ndinojeregwa nemi munenge muchingondiona ndango dai mungonditukira mungodini, asi takuenda kulevel chero kudedza kuseri kutakudedza yangu yewo ndikuti kwakudedzwa chaka spiritual battle. Unotamba iwe, unotamba ndinomira, ndinomira kumira cheko ndinomira kungoti handiondi
ndaiona ndakadosilima guys hachadombooni ndonga ndobhonzo rangu irori ndogara chingotara muno kwandi vanongo mama zvamuchahwi kuma next day zvachakuhwai munongoti zvichua mukatakura chiafrica kana chokuti mukaita noise ndikati takatojaira kana tonamata tinoita toita zvimwe ndogara kunext door ndouko vanondiwa kana vachiunde zvavo izvi kana vachindiwa ivo vanonamatawo zvinamato zvavo wandi handichimaona. So guys ndaichida ngoti mungove careful pamunoenda kunhingikiriko right. Vane matestimony guys vakanamatirwa pano ini kuchotsvaga maaudio andogoza ndichatangira papi maaudio handinawo aya ndogoza ndichatangira papi nemakoza ndingafoniwa nevanhu kudai. Vane matestimonies guys fonai vakanamatirwa pano vamwe vakaenda matestimony avo kwandiri please kana muripo pacomment section number can you please call in handika chingofonai fonai please vane matestimony please fonai iwo muencourage vamwe tu apa ndikuita kuti muencourage vamwe kuti munamatirwe mutumira hama dzenyu dzinde kunonamatirwa munonamatirwa for free guys for free nekungokuencourage yekuti nemiwo mega munamati and it's for free kunamata salvation is for free and maona vanoda kufona manhikiri matestimony fona itinzwe vakandipa matestimony avo ese fonai please vamwe vanzwewo fonai ndevenema deputy parent ndezvenema zvakazvoka ndogara ndichikutaura pano wani kuti mune ndichigondigwama ndezvefeki zvekazvoka ndichongoitiko feki but munonhingirira nematambudziko naenda zvakuti mwanzikana wekuroiwa kwai wafa ari mumavoko futi ana sekuri vava zvakaoma zvinhu zvacho zvakaoma. Hello dear. Hello. Hi dear. Hello, maswera sei maswera sei taswera ndachida mukutendawo Mwari nekungotenda Prophet Josi. Ndakanamatirwa maziso angu last time rimwe racho ranga risingaoni completely ranga risingaoni but zvino ndakutomboona ndikavhara rimwe ziso iri tomboona kuti apa pane something handizonyatsoona hangu kuti pane chii. It's not yet very clear but like unongoona kuti pane something like maketeni aya ndikuona kuti pane maketeni. Oh wow. pane dressing table pane clock radio iripo handisi kuiona clock radio but ndiri kuona light reblue you understand. Zvinhu izvo ndandingazvioni completely before but ezvino ndiri kuona I think it may be like what he said kuti it will continue. The healing continue. Newo chiga kuchiramba wakamira pana Mwari newo uchinamatavo nekusaidi kuti Mwari please basa ramakatanga ripedzisai. Exactly. So anachida kutenda Mwari nekungoramba ndichikomukumbira kuti aramba achingondihilawo nekungo encourage madiaries kuti zvimwe zvatinoenda kunobata kwatinoenda like kun'anga uku like what you're saying salvation is free. Sometimes it's just there's no need for money kuti unamatirwe nevanhu vanonyatsonamana kana ungozvinamatira wega iwewo. Sometimes we fail kungopfugama munhu uchingozvinamatira wega. I know kuti hangu sometimes tese hatina simba rekunamata like how other people vanenge vapiwa chipo chacho naMwari chekunamatira munhu uchihila. But sometimes your prayers yourself and your faith and your trust in God, with time zvinooneka ende zvinobuda. I'm not saying I'm healed, you understand what I'm saying, but I'm saying kuti ziso ranga risingaoni completely but ezvinonda kuona kuti pane something chiripo. You understand and believe kuti semataura avakaita prophet kuti I believe kuti the healing is continuous. Sometimes venyama tinoda kubva tatongoona instant change ipapo. Exactly, but it doesn't work like that. Thank you caller, thank you. Right, varipo here vamada kufona guys. Okay, we are also a prophet, but that will be next week, my dear. We are message you. That's gonna be next week, my dear.
That's gonna be next week. So guys, yeah, I think yeah makosa rapaka anasingambomaona kawandisa okay. All right, you can go so attend gonna we after. Right guys, so thank you very much guys, thank you. Taida kuita live kedu kaka tukaita ile tukaita tidi kudisable live iva mogoso no tukaita tuzokaita mangwana kana ndokuitry video live kedu kataida kuita kaka tikangukaita inovhara ya prophet dai amoda ku batsirwa nekudidi avachaiti ndoda kuitira mavideo masano ndechingokandira mavideo pechimwe zvinhu ndorega kukuta kanzi taika live tobva tavhara live ya prophet hanzi tai video yeah, I think video right tisavhare live ya prophet anmona because tangotanga imwe live zvinoita Facebook mira ndikudzei zvinoita meta inopusha current life ndikangobva iya ndichatanga kuita ndochatanga kupushwa ichinda kumusoro ichidai anomaona but still ndakadropa ndikadzoka stella inopusha yandichaita ndo inopushwa neFacebook inezenge ichita anenge azovhurawo achionawo achitsvaga achiona handisimaona ndo zvatakadiscover kuti ndo zvikuita Facebook ndosamtoneko zvino tikakanda tomboti anamona kuti yaifambe ende zvechokwadi inofamba mutarisi inotofamba unoti watoisiya kudeso iri pa 2000 panoda yatoyo kuma 17000 watches but taiti tikaita dzimwe pamusoro fast kudai anzi live tomorrow more content alright sadza nenyama tatikazodikasasa kudai so paila kudai dzaitandirana ma 67 dzomira ipapo 67 dzomira ipapo iko zvino dziri kuenda zvokuenda kudai kungodai woita hanzi taifra live but tatanga kane yanikikiri ndatatanga kane ya prophet atindi kubvarira ya prophet kwaira mai kujisondonesa munhu anyway guys regai tozoita mangwana regai ndigozoita mangwana ndozoita riri video ndozokandira ndoda kuita video. I want to do video nenze video about socialites handitika I want you to know more about asthma socialites, things that you don't know andimaona things that you don't know that happens kuseri andika kana things that you don't know pa socialite apa kwagenda ndakadai so as a socialite andimaona ese zvo ma socialite isame trend andimaona isame trend ndichatu kwangu nevamwe vangu ma socialite kone news zaskomoti news ndineni nditorimo munews imomo right ngati kugarira pasi ndimbotanga kunyora kuti news nadzo ndakaenda ikone ndichadziverenga but for now andisuda kudisturb andikane chikudai and iko zvino tikaanzi tai live tania tikaita live iko zvino ndovhara live ya prophet wangu ndovhara live ya prophet ndozvandisiri kuda inguva iko izvozvo dzatove 9 kuZimbabwe dzatove 9 18 past 9 kuZimbabwe chirega itipushe iyi toda live manera chirega itipushe iyi kana tichita live ngatiche kana kuma 11 alright news tichadziita icontent dzese dzizo guys news tinadzo zvese zvozo tichadziita news don't worry tichauya but tikaisa topo itombo irega yopusha tikadai torega yopusha ichinda anditika right so hanziko mukangotaura pano ndikangotaura zvinozoita here kutaura palive ya prophet naiwe ti vanhu vozoyaona tapedza kunamata totanga kutaura makuhwa makuhwa ikuhwa kai ikuhwa zvenete kwaine umwe kwaibatanidza imungoita pano naini guys zvinoita tongobatanidza hariwo iti guhwa here guys hariwo iti guhwa thanks chemerero pa right atichaureji atingochipusha ipanapa so that tingotaura panapa yongopusha yese ka1 and tongopusha yese ka1 tongoibatanidza ipapa yakadai yongoenda right guys takutaura nezvemasocialites anditi taida kutaura nezvemasocialites musiya uya chitadza kureva guys ndoda mbokudza ichishaya zvelife chishaya ilife munhu anotanga kuona ya prophet ozoya kumakuhwa kusasi kwekupesirako anozongona nemakuhwa sisi kwekupesirako taida kutaura nenyaya yemasocialites guys musiya uya kwainzi
masocialites kudi ndikati ndichaanzi no musabatanidze. Handifungi kuti zvine basa andiwana munhu anozongoona yese. Munhu anoona anozongoona yese inobva yangopushwa yese kawani. I think that makes sense. Guys, ndada kukudzai nyaya yemasocialites pasocial media apa. Masocialites ese amunoona pasocial media guys apa. Anditika ose masocialites. Anditika imbavha. Mazwa guys, imbavha. Masocialites. Guys, musina kudedza vamwe here guys. Chidedzai vamwe zvindinyazotaura ndikuzongotukwa kwazvo. Ndikuzongotukwa zvakanaka zve guys. Chingodedzai zviro. Nai. Chingodedzai vamwe. Tania wakaenda rini? Usina mbondioneka. Une shuwa Tania. Ndidedza. Guys. There's munhu wese imbavha. Laina. Socialite rose is imbiva. Thief. Chitega yangu guys. Chitega yangu. Asibila kukuza icho kwadi guys. Asishiwa zve guys. Ndikuwa kana ndotukwa mumireneni. Agere zichanya kutukwa here izvo handichinakada mazana zvokutukwa izvo. Hanimona ndaitaura ndikati masocialites ese imbavha guys. Mira ndikuudzei munhu wese shamwari imbavha. Masocialites ina handizosivi imimi asi muri mbavhawo asi kutaura kumasocialites abe yangu handitika mbavha mozati nemhaka yenchiti masocialites imbavha handisikurira kuti imbavha dzoti dzinonopinda mashopu dzichinoba hanimona kana kuti mbavha dzinodai but chokwadi chiripo chaiko chokwadi chiripo realistic ka iripo chaiko ndeyekuti handiti vanodlapa vakasungirikwa inema here guys. Inodlapa yakasungirikwa. Hakuna ndakukudzai guys. Hakuna musocialite anoita chinhu chisingamubenefiti. Dati mugare makaziva chokwadi. Hakuna musocialite anoita chinhu chisingamubenefiti. Anobaya life pattern ichi. Agotukwa every day ari pa life kudai. Asina kana sendi raanowana kana kubva kuna Skabe kana kuti kupi inema. Hazviiti. Hazvigoni. Kune zvakawanda zvimwe zvinenge zvichigona kuitika. Sometimes ndingoti akangu in general andika zvinogona kuitika. Mamwe mapost cheche vanogona kukandwa pamasocial media apa. Yesi amarula anogona anotanga tombobhadharwa kunzikana. Sezvamunongonzwa zvimwe chitaura nevabi yangu masocialites kuti kune vanhu vanobhadharwa kuti vatuke vanhu. Handimoga mchinzwa kuti wakabhadharwa kutuka ningi, kuti akabhadharwa kuti tuka ningi. Anditika muri kuona zvinenge zvichitika. Kunotobuda mari ava vanotodlapa vakasungirikwa. Hanimona kunotobuda mari kumashure kunzi alright omari tukaningi omari information yakadai so omari kanda posti choro ikapisa chero kaita sei usabve. Hanimona mwana ndosamchina masocialites achitaura kuti thank you nemasters kandai masters anditika isaimutesa mapaper wedu isai mapaper anditika because vari pabasa pavo vanotodla ipapo anditi saka ini nanguka semasocialites vanhu vamwe chete zvinozondinetsa hangu kuti tinozoudza nedu kuti kungozoti umbava wacho nawo umwe hauzoiti. Hanimona asi munhu wese anenge achingori mbavha right. Let's go on the nyaya dzekuti mabrand ambassadorship and blah blah blah. Let me tell you the trick iri pamabrand ambassadorship aya handiti who can I pick on ndopikani ndapika mnari comment section. Alright, toti simba rashe ushu andika simba rashe auya pa social media nasi auya pa social media simba rashe nasi andika ari kupisa zvekutopisa zvazviya andika ari kutopisa simba rashe zvekutopisa pa social media ndiani chimuti ndiari kurira andika hakuna munhu anoenda kunopa simba rashe uyu chinhu mahara. Ngati mugare makazviziva izvozvo pane benefit inenge iripo andi muri kuchinzwa pane benefit inenge itoripo ipapo. Ari kurira simba rashe ushu anditika ini ndiri kutengesa hembe dzangu anditika ropa ari kutengesa cutlery yake anditika Michelle ari kutengesa bhutsu dzake anditi uyu nehanda uyu ari kutengesa mbedha yake anditika munhu tese takadaiso tine macompanies enu anditi munhu ari kurira panguva ino anditika ndiye simba rashe uyu anditi first person anonosvika achinobata kuti asvika ipapo kuti ndavapfekedza ndavapa bhutsu ini nedress andika the more obvious ari kupisa pazvinongotaurwa kunzi vapiwa bhutsu nedress naningi andika achatotaura obvious kuti dress nebhutsu ndakapiwa naningi vanhu vanomhanya kudai ibusiness. Muda kunzwa every transaction amuna pa social media kubva nhasi muzvizive kuti it's business.
It's a business. Hakuna zvekuti kwa moyo wakanaka. It's a business. Nokuti moyo wakanaka, you don't gain anything from there. But the moment yapano gain something chete, that's a business. It's a business transaction. So now, ndichenda boots zangu ndinopa Simba Rashe andika Simba Rashe vati wow ndikapiwa boots na sisimeli andika overtonyura maposta chitenda no anga sina boots Simba Rashe ndisimeli vakaita havo vana wangu ne number yangu inenge toripo people they'll come in numbers andimona kwakutenga boots simeli vakasupporta Simba Rashe vakampa boots saka toda kunova support tenge boots. It's a business. Imagine ndampa pair boots, how many more people are going to come and buy boots kwandiri? Ndampa pair one year boots vachaya kwandiri kuzotenga bhutsi nini vangani uya nembhedha andika apa pambhedha vachenda kunotenga mbhedha vangani uya nevhudzi andika apa Simba Rashe vhudzi vachenda kunotenga vhudzi kuna Simba Rashe vangani. It's kind of business. Ndosaka mtonati even pa social media andika pakanzi pano uya munhu ari kurira nhasi animona itori atanga animona munhu wese anda kuti ipapo animona ipapo kuti ipapo uchisvika ukagara wangu wakapture ipapo wangu wabata animona zvamwe sechazoya kumashure ava avasisina recognition iwe ndiwe watotanga otomhanya nacho. Ndosaka mchizoona pachizoita maera because it's a business transaction. Pachizoita maera papa pekuti munozotaura kuti pamunoti vanhu vava let's say ndoti let's say Simba Rashe azobuda mumwe musachitaura kuti vakomana ndikuisa hembe pakona apa handina hembe animona inini ndindatanga kuvabata ndauya navo ndikati no ndiri kutovapa hembe nembetsani nebhutsu nechichichi handimona ndiri kutomira navo zvichitoita handimona makutoona inini ndiri paforefront. Simba Rashe zoti hembe dzangu ndiri kuisa pachikona ini mobva matanga kuti tenga kaodrop handitengi odrop zvekumhanya vanori kuisa nikikiri pasi ava nti tenga odrop haibudi zvekumhanya because I am now forking out more. Andimukudzisa I am now forking out more than what because you need to end up with a business. So now comment section is gullible. And it is gullible. A business. And the railway can a business. Come on, guys. That's a business. It's a transaction. I do you, you do me. I give you this, you get this. Antibaona, a business. I am a socialite. I know what I'm talking about. Harisi feja is true. Antibaona, it's very much true. So, ndakoti ndiko kusisa papa nyaya yedu yekuti ma social sometimes even dzimwe nyaya pa social media apa vanhu tinogwirana nyaya pa socialite pachedu kugwirana nyaya nyaya ndindaitanga yauya maoko mangu ini ndindaitanga because kwayatangira kuenda ani munoziva kwayatangira kuenda chiri kupisa ndokuchenda more people ani muona kana kwaenda more people ndokuchabuda more stars anti muri kunzwisisa ndokuchabuda more stars pakati nyaya iri kupisa chako iri kupisa ndikangotaka kuibata inini kuti ndaigreba nyaya nhasi ndauya naisodza nyamba waya nenyaya ndaibata inini nyaya yake iri kupisa handimona ndaiannounsa yauya pano handimoona yati bvumu ndose muchauya mozara panapa mazara panapa it means monsters chone ikazobva pano yakuendawo zvayo kumwe handimoona haichaiti impact sekwayatanga ndose mchonati that thing chinoita kuti chise futi ruvengo kana kuti kugwisanisa pakati pemasocialites nekuti kunochinzi nyaya iyi ndakaibata inyaya yangu yazoenda kusei nyaya yazodai yazofamba sei antika because there is something to benefit from there. Hausi ngoya nenyaya yako kuzongoudza nyaya yako vanhu panapa for free. No, you come with your story. You people, you give me stars. Hanimona, you give me stars. Or I'll pin my paper and then you give me something. Because muda kunyagwa nenyaya mchizwa nendi chinyaso ifamba nayo hanimona. Hence now this is causing sometimes kuti pamene kukonana pakati pema socialites apasina kuirirana because nenyaya yemasters nenyaya yemari nenyaya zvakawanda wanda ndika tichakwanisa kuseferana zvimwe zvinhu handimona atichakwanisa kuseferana zvimwe zvinhu kuti titi tinoseferana zvakati pakutaura paipai tosefawo zvimwe zvakati because this is a sensitive because ndine chida kuti nemo handimona kuitira kuti star rambe richidomoka
Hanimona kuitira kuti mari rambe ichibuda. Hanimuri kuona, and that is causing a very big rift within my socialites. Hanimona, right? Tuenda kuma socialites vamwe vanoudzana kuti kana uchida kusvika pa social media uchirira. Antimona, ukada kusvika pa social media uchirira, uya utuke vamwe, uya nekutuka vanhu. Mazhinji amunoona unachituka naye maskits. Maria zvara ruvengo chokwadi pa social media is true Stella. Maskits mazhinji vanotaura kuti unosvika negame rekutuka, ende pakutuka papa people are not even avana moyo ana konje zvinotaura kuti as long as ataura zvanenge achitaura, because remember kuti masters anenge achingobuda. Heskani jiva mafana zviri sei masters anenge achingobuda. Saka munhu achisina moyo wokusenza andiona kana kuti izvimwe zvandakutaura izvi, because kune zvimwe zvinorovesa nehana kuti utaure kuno umwe munhu. Andiona kune zvimwe zvinotorovesa nehana zvoti hana yako iwe kana uri munhu ari nomaka unoza chiramba kuti handikwanisi kuti nditaure shoko iri, unopesera ungostopa wega chero wanga uchida uritaura. Andiona but apasisina that kakusefa, because I game of numbers and the game of masters. Kuti masters they anga abuda akadai. Antimurikona. So it's one of those things unoitika. And pa social media yedu isusu social media yedu social media yedu Zimbabwe isusu yedu, let's talk about yedu Zimbabwe. Anditi ndo yega country yekuti munhu akauya nhasi andika achitaura zvinyadzi anoputika. Akauya achitaura zvinyadzi anoputika. Ndikunyepe confirm. Anouya achiputika. Akauya achitaura zvinyadzi kana achitukira zvinyadzi panozara kudai vanhu vachikanda igame remasters. So zvakuita kuti isusu tatichakwanisa kusefa. Ndakungoti as long as mari yangu yapinda zvokuti iwe chati kudinde kwako iyo ndinotongoya ndakatongovedza muromo kana ndakatongodi hameno ndichakuodhomodza zvinyadzi izvozvo kotuka zvokuenda chaiko. Because that's where the money is. Like, okay, look at this. Ndopa example yani, ndopa example ya Chaplain Phiri. Anditi, Chaplain Phiri, pese panoita malaiva vachiparidza, ndoti mbonocheka namba masters inenge iripo. Sometimes anenge vanogona kupiwa masters kana nevanhu 3. But vachitaura nemo chako chinyatsona kuti live iri kufire ende vari kudzidzisa panogona kubuda ma 300 masters. Kana kata 500 pamwe anenge akatowanda. Handimona mukaenda kana kwa vanonzi andijoi vachidzidzisa vai handimona kunogona kusabuda kana star, asi masters aripo. Saka ndoda kuti munyatsokuona kuti social media yedu isusuka haifi yakanaka chero zvikaita sei, it will never yakanaka. Social media yedu iyoyi zvakare imimi comment section munoisumudza munhu, masimudza munhu mumuwisa futi. Kana ndikauya ndichipisa kudai so andika ndichipisa zvokupisa zvandichita maskits angu andisinga ku Nigeria ku they don't care. Maskits avo vamwe nditoita kupinda machira chero vachidini vari kutsvaga bag, they don't care kuti unotaura kuti chi andi kwedu muno ku Nigeria kunenge mchiti nice kwedu kunenge mchiti hazviti zvinonyadzisa anditika mchiti zvinonyadzisa da munenge mchingotukirira anditika pekutanga chichanga kuya kunonzi ari kurira mfana ari kurira anditika ari kurira gare anti munhu akwedzera kuti ndakuita maskits angu ndakamira ndakada zvinyatso kufaya moteka kuti hazviiti hai zvazviti makutopasa aiwa zviti udotinyadza makutompwanya sena nazvo nekukondrola futi asena nazvo hazviti hatichatomboona adaana to unfollower that's Zimbabwean for you. Rinokusumudza rokupwanya handimona rokusumudza rokudestroya handimona. Ndida kupa example muone kune mhuri iri kupisa stereki masivano. Muri nshosho yakanyanya kusumudzwa mwana anonzi Lulu Edwards ndaimuona achiposta everyday achipusha mhuri yoyo andichika achipusha hona iko zvino vakanyora something even pamwe vanenge vasina pfungwa dzokuti vanhu muchafungei. Pfungwa dzevanhu dzinogara dzakafunga kuti pari kutogumiwa mari. Pamwe vanenge zvine zvaitika zvemachokwadi vasi kutomboguma mari just like kutongopawo content kuvanhu, but munoenda nemanhamba dzenyiko dzaamanyanya matotanga amanyanya kupema masodai
But come on, guys. Those who are saying that they don't even contribute a cent. Omvunza ti vanyanya wapawo something here. Wabvisa chi, hapana chavisa. Manyanya. Vanyanya zvichaita hava kutope mai vatondibuda. Vatondibuda ina. I've seen many people saying that. Aina chapel vatondibuda every day ngopema. Come on. Come on. Kuti unyatsokuona Hes David. Kuti unyatsokuona kuti kuti chiri kuitika. Hanimona. Masumuza mukatasa zvandokutaura izvo ndamutasa family yechika mapisi vanga chitoka kanda chinu inupa 1 minute chinenge chakuma 3000. It's not the case. Ndakatarisa angu nasimwe post ndasangana naye. It's no longer the case. Because pangota a group of people yangoshikotara kuti vanyanya kupema. Makutova donetsa. Come on guys. Let those who want to give in peace. Vanoda kupa paregai vavape in peace. Vanhu vanotaurisa kudaro futi havasiya vabvisi kana senti havavapi kana anything. Ende chimwe chiri pamaZimbabwe. Andika kana izvozvi ndikati ndikuda kuti ndite chakati konzi kuoneregwa. Ada kuoneregwa. Wampirei. Do you know that sometimes God speaks in us? God, I don't know other socialites. On this one, I don't know other socialites. But I'm talking about myself. Sometimes really God speaks to me. Marano gonna to do the chako ndine chinja nechida kutopa kudai so antika munobva uya uti apa aiwa amusa ipa inidika mwangu God speaks to me mwaro gotaura kuti no ndigobatirira kwachiri ndigozo identify mwoyo wangu gozondudza kuti mwaro gozondirekta kune umwe munhu asina basa nevasingatomboziva kuti enda unosiya apa. God speaks. Mwari anotaura. Guys, Mwari vanotaura. Kana musingazvizivi kuna mwana vanotaura naMwari. Ndito director nemweya kuti okay ndandine case ndandinayo nasi kubva nesuro kuseruko WhatsApp anditi case iyi munhu yanga achida kuya pa life anditika kuzotsvaga rubatsiro. I agreed achitaura neni but after my prayers anezuro makuseni nasi moyo wangu wati no ende ndikawana ma reasons ndatoziva kuti Mwari vari kutotaura because nhasi pakade pakutsviriridza apa. Nasi cheche pakade pari kurira apa. Ndikati no. Mwari vakanisara kuti it's a no. Ndatoronga kuti uraitoenda makana chichi but because of status yemunhu iyeye. Andimona status yemunhu iyeye anditi ne confirmation yangu inini God said no. Ndangoisa message. Ndikati my sister, I don't think I am the right person to handle this on my platform. As you are, iwewe. Try other platforms. Good luck. Ndangosenda iri message. Andite naro naMwari because it was a no. Because panga pachitofonga kuzokonzera commotion hombe. Anchatauri ma details. Panga because ndokutanga ndakatombofunga kuti skit. Then I had to phone around. Ndichibvunza ndichidaidzonzisa kuti is this really happening? Ndikaona kuti chokwadi. Ndikanzoconfirma kuti chokwadi but ndikataura ichi mbototo mangwana. Manero ndikabva ndanamata zvotatobvumirana ndafuma ndine that very strong kuti ndikati it's a no. Tingadei pari kutopisa izvozvo. Ndikutotukwa ndichitodza mashoko ese not from here but from the other party. Get involved. But unanenge akuapproach anti atokuudza nyaya yacho izere unyasona kuti okay alright ndizvo zviri umbofunga kuti skit otirega ntsvaga unyasona kuti haisi skit otirega ndibatsire but Mwari wokuti no. Unonzwa Mwari vachitaura sometimes. Saka please people vanhu vanenge vachida kubatsira regai vanhu vabatsira ndobatsira. Regai vabatsiri. Zvakare ndateerera muri kuona ndakudzokera back pandatanga papa Shumbles ndiori kuseka pandatanga ndati masocialites anozvapai pakasungirigwa. Saka ndikati nini guys ndarasa phone yangu andichaioni. Andi ndikudlaka pandakasungirigwa. What's wrong with that? Ndipei phone. Give me the phone now. Ndarasha phone yangu andichaioni. Ndipei ka phone yangu mwengangu mutswa na Mwari andipevo phone ane extra. Nokuti ndo pabasa kapacho. Handiti munenge makamuri glued makatarisa munhu achikuentertain. Entertainment industry kai. It's entertainment industry. Ndosaka ndati ma socialites nona mamwe acho mazhinji hatisisina limit. Hatisina pekugumira.
kwaifiriti ramashandisa nhasi musari pame futi aiwa ndinorishandisa ndakanamboisa firiti ilight iti iri ring light riri paside iri ndo rabuda rakaita white iri riri paside iri ndikangori dzime izvi ndongodzokera back to normal ilight iri rapa iri tarisa iri ndakatorisa paside ipa panoziva kuti rinobuda saizvozvo handichimaona so ndo zvazvinenge zvichitoitika ndizvozvo malimits hapana hakuchisina kufoni kwangu makaita white ring light rakaita white rapa kwanzi kupema kwacho is now too much anditi vari kuenda tena here nolini ati vanodlapa inodlapa yakasungirigwa hanzi how do I become a socialite chingouya unditukewo line upinde mugame nguvuya ubaya live rako undishaude kuti msisimene uchishauda zvisingaiti watopinda mugame mangwana usora duve nemafollowers iwe hanzi zvanyanya saka you people are you complaining are you complaining imi mira ndikudzeti kana chiti inodlapa yakasungirigwa ndikurevei nhasi makambowa nyaya dzinoitika kumasocialites kune masocialites pasocial media nhasi ndikabata gist rako iwewe Abdu iwewe David ndikaanza kubata kuti ndiwani ndikabata gist rako nepaunogara ndikauya kwauri iwe kuti sha ndakubata iwewe nokusida kuexpose because uri mughosti what is the next thing that you are going to say sisimeli vhara muromo munoda mari ini ndiri pabasa kana ndiri socialite ndiri pabasa ndikuti udonipa mari ndipabasa oh David vati ndokupaiwa ichika naka 3000 iyo sha 3000 ndakabata gold ndikuti ndikabaya ndikabaya mastaza ndokwanza kwana nokwanza kudarika mari yo nhasi wedzera ndikudza ichokwadi 5000 ora ichi oil deal otumira zvake mari musikana zvatopera aiwa ndikukudza I'm giving you an example David zvikutoitika zvinotoitika kumwe zvinotoitika izvozvo kungoti vanhu havatauri because vanenge kwakunokabatwa masecrets amukona kuti mazano akusisina makuwa cheo akanyanyoti guru senga iri kudhara munofunga ndi makai kusisina makuwa imi imbozvi makambozvi amunyanyi kushandisa brains eindosa moza amaze kutanga kwaibuda guwa raitsvagwa guwa raiwani munoziva here nemakai yei musingasafungi kuti mazano makuwa anobuda semabudiraita pakutanga nemakai yei payroll muri kuita sei kwei mukuita sei payroll mazano vakazosvimasa chigemuka havatangi nongoriti bvu haritangwi nongonzi bvu handitika anaenda kuseri kuinbox wangu ndine nyaya dzako vamwe havatodi zvachose kuti anything chavo chiwanikwe pasocial media vanoda vari mucomment section umwe anenge ane hama dzake umwe anenge akarogwa ane nyaya dzake dzechihure dzabatwa akarogwa nehama dzake do you think kuti achabvumira kuti nyaya dzake dzechihure dzibude pasocial media hama dzake dzisingazvizivi dzemurume agozviziva kuti mukadzi akahura pamwe pane mashotikana neevidence muchamunyanya kumahwa makuwa ekudaro idaro munoti vanhu havasi kuhura kuzhokuipo munoti vanhu havasi kuhura vanhu vari kuhula kuzhoku hazvichabudi because iko zvino chigemu socialite rinongoda iri pane yandakatoona rimwe socialite musinoyi kuti zvazviri kuita manje ini kana ndapuhwa handika ndorashira kuna bhuru wangu nyaya yacho handitika bhuru wangu obva naapproach woti iwe sha abva kupa uiko abva kupa inini handiti mari indobva ndakandira kana kuna umwe socialite bhuru wangu ndocha kuna ziva handika ziva uendawo negwesero oti sha ubva hanzi unoda mari otodlawo hanimona ndakatoiudzuka izvi zvino umwe munhu ikuti rinoinge ichitotambika handisa actually sena handida munyaya dzangu zvakasocial handiona saka ndakandakudzikango accidentally dzabuda kana kuti nemumwe munhu padzi neufriend akona kuti peyangoitika yangoputika I don't know kukati munhu wangochiranana naye ndiaputidza manudhu vanhu vane manudhu guys mina ndikudzei vanhu vakawanda vane manudzu achazobudi zvawo because panorowa begi imi munoti masocialites mamwe acho masocialites adoshandi kana kudi munoti vanofanda malifestyle avo vanobhadhira ne moti vanobhadhira dzirindi nekudla chii I'm asking you unenge watove nemunhu atoiswa muhomwe make
achatsukunyukichira kudini nyaya idzi dzelast year dzinge chingofambiwa nadzo achingoti mai ndikadai so nyaya dzia dzobuda ndikadai nudhuri yavanhu vaiva nemanudhi angu anobuda andimaona. It's true, I'm telling you. I'm one of the socialites and they digital serious nigga shtitika. My socialites. It's true. Ndiye zvisho akashanya kudenga kunoona Mwari uko. Akadzoka 3 months renda asingabhadhara chiti Mwari vari kuvandidana. Akadzoka zvinhu zvapashe. Handika, who is going to pay? You people, you're going to pay. Yes. You're going to pay. While he was busy talking to God in heaven. Handika, now he's begging. Akakanga makudza Mwari kuti Mwari my rent wants to be paid. Anmona. Vakanga makudza Jehovah kuti Mwari rent yangu da kubhadharwa. Prophet zvava David. Rent yangu da kubhadharwa. Vakawana musatambanisa Mwari guys. Vakatambanisa onai. So now you know people left to David. Ona kuiona iri newspaper. Andimashona. Sakati chingutarara ti guys ka masocialites pamwana ngachita zvanoitawo andimona asi kazhinji mimi amfa kucomplaina zvenyu comment section. You don't have to complain in most things because you are the trouble because of all the hatred that is happening on social media. It's you, comment section. All the majority of the fights that are happening on social media, it's you. Imimi ndimi munogusanisa because hamuzive, you don't set your priorities right. Hamuzive kune vana vakaraswa vasina chekudya vasina pekugara pane munoomerwa kuti muti ndikuti atingapasa yangu ndakuisa kuchinyaradzo chisenda andika but munoya muchifanda zvimwe zvinhu zvisina nebasa rese. I'm being honest there and it's the truth. May thunder strike you. Yeah. Mwari vambokurangai. Kune vanhu vari muzvipatara vakavata panhovo. Mwari kurwara arisina kana oxygen zvayo. Haipo. Handisati ndamboona kana any comment section wanachiti naiveduwe tadi kumbotiunganidzewo zvedu kamari titenge 3 maoxygen tiendese kumusha. No. We don't do that. You don't even say that. You don't even suggest that. You don't. But muno suggest I don't know, guys. But sometimes the truth sometimes has to be said. Yeah. Mahospitals shamoko. Imagine nekuwandu wedu, guys. If we were to say dollar per month, atitengere machine we cancer. How many people do we have on social media? I'm telling you, any initiative ya tangwa pa social media, ne comment section ne vanhu vajoinaka. I'm telling you, even powerful people vanobudikira. Andika vanobudikira vakati this is a good thing. Nesutukisa pakati buda mari zvinu. But focus yedu ndiye kuzvinhu zvisina basa. Ndiye kuzvinhu zvisina nebasa rese. Masivano vanhu vazhinji tine ma problems. Ma problems atinawo vanhu vane ma problems. Vanhu vari kudonha vachifamba. Vanhu vari kudonha vachifamba. Andisimeri kunje. I don't know because ndanditambiriko Milka. You know, I told you I don't know. Anditambiriko ini I don't know. Me I don't know. Indongotara chokwadi ndisaka chiti ndishati munhu anochikwa ndifunga kuti ndizonda ku create ghost kuita sei because ndongotara ndakadai. I don't know because I don't go there. Zvokudaro. I don't go there zvokudaro because dzingori nyasha dzakadururwa pavana vava chete dzekusumudzwa. Andimona. Dzingori nyasha dzakadururwa pavana vava. Otherwise vanongotadza life yavo chete. Chete. Andimashona. So do zvakachida kuti tingotarana kuti guys manje problem yenyu comment section. But since ndima influencers start to support you, the thing is ndinoitanga panapa ndinoitanga nema diaries angu chete. No one will ever inini ndine team rema diaries ritori strong richayaro joinira toitaka but aina kwa inoenda. That's for the fact. Apa nditongotara kuti data igona kubatana tese pa social media apa iyo bit social ya bit social ya obvisa yako yoguma ipapo and then what tukuda tenga chinhu maybe chikuita $150,000 US.
chikuda 150,000 tingoti dola 150,000 people tingoti dola handiwana kuti tikwanisa kutenga mishini uende kuZimbabwe. The same way we are going to pay vananganga mari dzemuwando dzakadaro, but kune vamwe vana vanotori nenzara uko. Unyazo zati tichitaura every day muromo kuenda pasadi kuti guys mukujirwa mari ifake kids guys. Mumwe angachenda mangwana kunorowa mama vao yakuzondidza vati ndayakuzokuudzira mwanangu kuti every time panongochitsiura ndiri mucomment section, daily unongochitsiura ndiri mucomment section, but isoro ndakaenda ndoda kuti uzvitaure. Anmona ndiva ndinogwaita vakandoda kuti uzvitaure, asi every day unongochitsiura kuti nditi ndakabatwa neye handizivi. Andimaona saka I don't know papa panoitwa sei and I don't know. Kana mchida kuona kuti nhasi ndorira ini nhasi ndinde ndinochinja ndizoenda kupfekera swimming costume kana bikini ndoyandotamba izvozvo apa. Ndoda kuti muone munongotegana chitembidza muone kuti achategana titotegana svika kupi. Ndingodeka ndopfeka bikini apa swimming costume ndodzoka ndoya ndichitamba rumba izvozvi ndakashama muone kuti panoita nevakanga vakandibhuloka chaivo nasanondi anibhuloka kuya kuzovona kuti shuwa here zvisina basa. Controversy pays. That's why you see most of the people right now, they dwell into controversy because it pays. Almona, controversy pays. Isiri controversy haitengeseki, haifambi, haidini, unoramba wakastika wakamira panzvimbo 1 because you are not controversial. No, Sheila, I'm just giving an example. It's an example. Controversy sells. Ndinotosara ndaputika ndichituka vanhu vakuru kwandiri vabekeri pane pambo kuti ndinonzwa kudzamirwa ndonzwa kunyara. So sometimes ndikaona like mamwe mazera madika ya achifamba vanhu vakuru nometa munhu yeya mukuru yeya akaita se anotaura zvakadini anodini. Pane pambo pokuti ukataura zera chiteka mwoyo wako hana yako zvangorova kuti pati kutukana nambuya ava namai ava pasina kumboti vandidena vantu vanditora ndivadika ndikuzvidedza iri ndonoimhinya mwandiri kuda kuzvidanira. Unongoignore usiya unachibhuloka ungobhuloka wakanyarira woendera mberi nelife yako. But ma 2K they will go for mbuya, they will go for munhu yego agoudzwa zvimukadzi kuti unoti nai wedwe anozero kuti ndimbuya vake vari kudza zvinhu zvepakati pemakumbo zvakafanira kudza mai vake sera racho nokuti vanogona kutomwa vanomuzvara. Ndokwatakuendeswa nesocial media, ndokwayatiendesa actually. Yesingoni dzacho, the devil has made social media his playground. Vanhu hatisina nyadzi, hatichanyari, hatichazvese, hatichadini. Andimaona because ndopakauya kagarantendi rake. And they said we don't see that. We are busy comparing my numbers. Mnona zvo without so. We are busy comparing my numbers instead of seeing kuti where our souls are right now. Moya yedu yacho iri papika. Tribizoti vanga vane vanhu 145 simeli kundokune ikupera. Vapera singaiti. Vapera. Aiwa wangu andakupera. Ndikangoda kungobaya zvinyadzi kungoti ndingotanga kutaura zvinyadzi right now izvozvi. Munosiparo simuka apa. Simuka kwenda. Ndikada ngota kutuka vanhu izvozvi. Pano simuka apa. But no, I will not do that for numbers. No shumbres, you can't judge people, you don't know people. Vamuzvanzoita after tapedza kutaura zvaringa vavega kuma war room avoko, you don't know. You don't know. Don't drag us all to hell. Inini, I'm not going there for one. Chinopera isipo. Kwaita kuanda TikTok niko IG. Ndina ndikutaura kuti notonyatso kuona kuti Satan ari kucontrola social media, ari kucontrola mind dzevanhu, ari kucontrola miromo yevanhu. It's now the devil who is controlling that. I want you to go and watch my live, and even my prophets mahombe amwari. Go and watch. Go and watch.
go and watch kuti inenge ine vanhu vangani. Go and watch. Ana achinzi apera. Atopera hawa atopera vai because I am not doing zvamuri kuda. I am not that controversial. Zvamuri kutsvaga izvozvo zvamuri kuda imini I can't do that. Handiko ikoko. Saka I would rather stick to 50 people dzangu. But ndineka panonzi apa ndinongo uchinza vaiti izvozvo. That's good. Ndikangati ndikangonopfeka izvozvo ndikangonopfeka swimming costume kana bikini ndakauya izvozvo ndikatanga kutoshamba ndakashama mundu kana ngouya ndichitukirira izvozvi zvinyadzi munduudze kuti apazarera apa. Hamutegani zvokuenda here. Hamutegani zvokuenda here. Munotegana kuti uya munhu wana anotega 150. Because that's controversy. Controversies. Page diki ndatika mshimwa ndikunyepa itai experiment. Page diki mnane page diki anza makusumuka hapa. Mangwana muka uchindituka ndakupa gwa head ndini. Muka uchindituka mangwana uone kuti page kwa lisumuke. Let's experiment. Mangwana muka uchindituka mangwana. Muka uchindituka mangwana ono ti page lako alisumuki here. Ingo uya mangwana uchichema pasi ya media pono tausura wa socialite. Unosira wa socialite. Ndituke mangwana mfume mchituka mchaoni. Antimazwena. So I don't know guys. And this hivi inini I'm kuona kwangu ininika ma socialize antori ma victims. Comment section nika ndimi trouble causer. Ma trouble causers mahombe because munokuzirira zvisina basa. Ende kana mukati munenda kwaenda mepo kana uya mukangofunga kuti uya kangoti uyu ningakaipa mese makuto manyako ningakaipa. You are blind kuti muone zvimwe zvinhu ndo zvoita kuti chero genera tagwere muchanopwira because you are blind to see zvimwe zvinhu zvinenge zvitoitika kuti but apa we are being fair here. Kana vakada social conversation kada munhu inoda munhu zvese nokuipa zvokuti chero ndakadi avagoni kutsiura kuti simela pamakanganisa kune uchingonzi va right. Right nekutokanganisa kwacho nekuto ndichitonokanganisika ndichingonzi alright. Guys, handizi unhu wedu wakakosha guys. Chinonzi munhu munhu ndoda kudzai ndosaka mtona kuti even most of my pages ema socialites mazhinji monetization yakaenda because in the process of trying kuti ufadze vanhu uramba uri patop andika unofa kuramba uchiita izvozvo anoona unopesera waita violation yazuka unozongosara wave nemasters ma ads on rules apasina ma ads on lives apasisina andimona zuka nobhadhara zvinhu zvakawanda unenge wabvisira usisina unenge wangosara nemasters nema ads on rules maybe marules uko. But life changes atichabhadhadza kungoita kuti pane tatoita kutoisa maPayPal tindibhadharirewo pamaPayPal ndipewo something ndikuentertain because in the process of trying to entertain you are going to be extra in the zuka ovati obrisa sam obrisa gara andimona utovisa utorova same time. And we want a woman in comment section, but dating people's husbands. But we want a woman in comment section, but dating people's husbands. At least that you are civil. You see, so comment section we can't concentrate on comment section because the Makawan is we can't know all of you. At least I'm ningem cheat. A man is saying ninge sipo. Akawanda mapeji social it's akawanda machinji ana monetization. It's just that maybe amujuone. Because mimjingona masters nemandese zvakasiyana. Masters nemandese zvintu zvakatosiyana. Mapage akawana na monetization. Ane masters. Ane masters. So you find ndopa tizobvunza kuti iyo uri kuti ndapera ndirisipo here. Because ndozitasa topera kwemwedzi panobhadhwa mari yazuka. Yazuka ichiuya andika riri clean page yangu ndiri clean zvese and everything andina monetization yangu iri clean andika inouya yazuka iri straight yakaanza kuti ngo yakanaka
uku kundiri kwemasters chete hakuna mari iri kupinda. Saka akapera ndiani? Akapera ndiani? Kuziyazi kainenge chidouya chaiko chaiko. As long as wakanda konende yako chita icha painenge chimbofamba ipapo zukaninga chimbo wogarira futi kumaruzi kwacho. Ukazowana womasters woti kumasters kwacho. But kwanzi beta avharwa mapeji tanga tanzwa. Akavharwa kudhara zvemanhikikiri mazhinji mapeji akavharwa mandezeni kudhara. Because ukangovioleta chiteka anokurovera kana 6 months. Akavhara. Wozoapila handika okuvhurira ukapamba kechitu 12 months. No two ways about that. 12 months. Uchingoshanda zvako mahara. Pasinapo mari inopinda ndo patida kuzoti ndikandirewo masters kana kuti ndipewo mari. Anomaona. Saka masocialites ari pabasa. Comment section imimi ndimi muri ameno. Hanzi saka tokusiyai here. No, atina kuti mutisiye tikungotaura nezvinongo zvichingoitika kumasocialites kuti imimi munototi sometimes munototi kanganisa ndisu. Kwa imari iko idzi. Inini pamasters I'm not so sure unoziva. Kuti nditi masters anobhadhagwa sei. Mariko. Inini I'm not much of a star. Andiyenyu kuwana masters zvokudaro. Saka ndinamboyenya kumatarisa kuti ndinyezo masters anonyadzofamba sei anobhadhagwa sei. Handina mboyenya kumatasa stereki. Handisi munanyanya kupiwa masters stereki. Handiona. Saka ndinyatsomboozvigarira pasi ndinyatsokavulira kuti masters anofamba sei. Handidi kukunyepera handina. Maybe musi wandichapiwa 50,000 womasters ndichasitanga nyatsokuona kuti ari kufamba sei. Ina handisi munanowana masters. Hanzi 40,000 i40 US. Okay. Hanzi na Emilda 4,000 stars i40 US. Ya pakaipa. Kwani atofunga ati masters zimano. No. Masters is part of monetization. No. Iwewe nasi kwangoita page rako chete unongoisigwa masters. Nongosina monetization, unongoisigwa masters. Haisi monetization. Unongoisigwa monetization is monetization. Masters unongobhadha kwa masters unongoisigwa nevanhu. Masters unongobhadha kwa masters unongoisigwa nevanhu. Wakuisira 1,000 ndizvozvo. Wakuisira 200 unongobhadha kwa mari 200. Manje yazuka iyo ndeyazuka. Handika kuvhura unongochita life yako kana kuvhura unongochita video raskiti rako ndo unongochita mari. Saka ukakandawo ndikikiri hanzi 1,000 stars is 10,000 10 US dollars. 1,000 stars is 10 US dollars. Okay. Amashona. Saka ma comment section ngatidzidzei sometimes kama socialite pamunenge muchifunga kama mugare makazviziva guys hakuna socialite saint. Mazvinzwa chero motaura kuti kudini hakuna socialite saint. Mazvinzwa ipapo ndoda kuti ndikubatsirei ndibve ndakuudzai get that into your thick skulls. Hakuna socialite saint. Manzwa hakuna socialite. Everybody has story saint. Azviti hakuna socialite saint. Hakuna. Mugare makazviziva izvozvo. Mukaziva izvozvo muchabatsirikana even pajudgment dzenyu mangwana munobatsirikana. Hakuna socialite saint. Angave chero ndikauya ndikaportreya kuti ndiri saint sei, chero ndakauya ndakadini kuti ndiri saint zvakaita sei, mugare makazviziva kuti hakuna. It's just that you conversation you don't know. Simple. Kana uri chiri upcoming yes. Kana chiri upcoming yes. Hakuna chiri upcoming yes unenge uchiri saint yako. Kura ugozoona. Please explain pako simile. Yes, no one is perfect ndizvo. Hakuna nigikiri kukura musoro kusada kutsurwa. Hakuna socialite resigned. That's what I'm saying. No, even me, I am not. I am not. No socialite ratoti kure resigned. Azvigoni. Sadakuudza ndikati i business transaction pabate ipapo. Business transaction. This is what God say. Tawana takutopedza zvedu. I business transaction. Usaga uya ndijoina pa ndimumbotaura wonda kanyarira. Hakuna munhu mbonga socialite inosora chiwata pasocial media pamara. I business zvotanzi yenda ona munhu ndakuudza inde ndakupa example kwa tatenda ndeipi yako wasvika izvozvi ndavapa example iri right ndikati izvozvi anti paka iwe tatenda Molly Knox ukanzi wapinda mugame yo uri kupisa wauya pasocial media pachipisa zvokupisa zvazve handika unoonekwa neyatanga ini ndikataka kunokubata kunokukepcha kudai so handika ndinoita mari newe
atika but kumeso comment section simene vari kumubatsira simene vazodai ende sisima ndiri kuita mari newe in return iwo chinditengesawo itransaction hakuna zvatikwanzi moyo wakanana business transaction business transaction it's all because of mari, it's all because of masters, it's all because of mari, masters, numbers. Tukutara nyaya yepa social media kuti ndikutara kuti masocialites ese muri mbavha swaga. That's what I'm saying. Kuti masocialites ese imbavha and the masocialites ese asima saints ndochokwadi. And the masocialites anobhadharisa vanhu mari kuseri kuzo kuti vhara nyaya yangu saiposteva inema here swaga. Ndikunyepa. Ndikawe nyaya yangu kaibata iwe swaga wabata zijusi rangu reza pesa ndokuti swaga wangu unowanei pakuposta nyaya yangu chidaiso wangu destroy nyaya isha ndiri kukandira ka 3000 iyo unoikanda iyo unoiposta iyo unoiposta vari kudlapa dzakasungirirwa vanodla masocialites anodla paya akasungirirwa ipapo ndopaanosungirirwa paya panodla. Some go their lives destroyed because of my business. Zvinhu zvakawanda zvinoitika. I was just tungotaura hedu senyaya ndichitaura kuti comment section ndiyo inokusimudza yokupwanya futi. Iyo comment section ndo inotoita kuti zvose kwambakambata indo David, why do you think ndo yani nyaya dzaundoga? Why do you think ndo manyekero chini imi guys mufunga kuti zviri easy here kuti mukadzi mukuru akarogwa neni ndo yani shara ndoga kana kuti chihure chinenge chaitamba chaitika mbama kuti murume kuri kunza akamitisa kuri kunza. Do you think it's easy? It's not easy, guys, but I have to do it sometimes because it needs to be public. If I don't say it myself, paino uda nemwe munuka ino pamunhu yeye mari gobuda say juicy rakapenga ipo pasina juice. Why do you think I come and say my stories ndeka? Ini ndikangona tikoti anditogomi nokuti ichatsvagwa inotolika. Remember kana paine third party involved cheteka ichatobusa kuti inine upi nemwe market atodana naye ndikataza kuti saka zvina ndimanye ndiwe kuzora ndoga. Kuti guys baba vakuita musika uko mina ndikudze nyaya yacho mawiri andakaita yakadai kunotone munhu akutoti ane nhumbu ndakuzokudza indoga mogara kangana muchindiseka muchiti asimeli mukuita muchichitikuza kuti handikuita majokusi kutokudza ichokwadi because ikabuda kumwe munonozara muchiti kwaita jusi rasisimeli but ndinotaura ndoga I own up to my own stories dzoga. Ndiyandoti wedo yaipano madharis ndikudze nyaya kana mozomuda kunze kumadharis ankaiti aiwa tavakazvitaurira vakati takatoiziva zvazvichisina basa izvo because ikangobatwa kuka unenge wakugara uri munhapwa kuti ndobhadhara here mari uchinzi ndipe mari kuti saka unotomita bataidi ndotangotaura ndoga ndingoyangozviti bvu kuzvitaurira ndoga zvingopera indotaura chihure chekumba kwangu ndakataura kangani pano ndichikuziva kuti guys kwahuriwa kangani ndichitoziva kuti if you don't do that unogara uri pakona nemasocialites achikuti tine nyaya dzenyu ende iwe usida kuti ani makazopedza nyaya hakuna nyaya yako yandakangomupedza ana hakuna chiriko hakuna chiriko kuya yandakapedzera kutaura yekumba kwangu yafather d hakuna zviriko kuya hakutorina hakuna chinhu hamene kuti musikana yaye amedzi akakazitamba sei but hakuna zviriko nhumbu iriko but kudai kazopiwa vamwe kwedu uko haiko kwedu haina plus inda inoti dai akatoita because kana akatoita azoona kuti kudyura ako zvagwe ndozvadaitoda tinoti kudyura ako zvagwe huranai don't zvara mutamba ini hakuna kana yazove kunyiwa maybe chabudikira handisivi but so far hakuna kana nyaya kana chikuwa chiri kuchiguwa chiri kuda neparasadhega hapana mazuva ano kuri safe sokosha kuti zviri kufamba sei peki ndeipi yako hapana pakuri sei kuri sei kwako marova chaizvo mazuva ano hamusi kubatika ndine dzimwe unoza kungo mabasa edu aya hamusaswagana ndaitoona chimwe chilife chako but chapera chawapera mene chawanga uchisona here uchiti waiti ndoda kuzotanga kusona content kudividi amene paitara nyaya content tu vanhu chiti amene zvawaita ndatoona nhasi ndeyamanheru nezuva I think so kuti macomment section inobva yati inokusimudza yokudonedza handiona zvakare comment section iyi
avazivi zvavanoda handisika vanoti izvozvi ndavati example ndinokurura here uko ndiuye ndakapfeka swimming costume ndichikujavhirai pano muone kuti timosvika 20,000 muchida kuona nhasi pobva paita chaplin piri vari kuparidza pakona vanenge vana vanhu 70 ichokwadi ndonyaya yacho hatingotaura it's about manumbers nemari because people they don't believe kuti pabasa saka vazhinji vanenge vachingoti chii zvamunoita izvi munozviitirei musirasa unhu pamalive muchiita sei. They forget kuti patori pabasa because one uri kuitira manumbers, maviewers, mafollowers. Two uri kuitira futi mari because kuna Zuckerberg uchatambira kumafans acho uchatambira pavanenge vachikuisira mastars. And three again unenge uchidawo kutotorawo kutonzi aiwa uyu mazuva ano ndiye ari kurira ndoko uri kunakidza mazuva ano pasocial media. Saka nekuti vanhu vanenge vachitodawo nyaya, vanhu kunotori nenguva yekutoti vanhu vanenge vachitoti mazuva ano tichida kwasiwaga, kana kuti mazuva ano tichida kwanhubu, kana kuti mazuva ano tiri kuda kwasimeli ndoko uri kubuda nyaya dzokunakidza. Zvinotori nenguva and either you like it or not. Umwe nomwe anotoriwo nenguva yake yekutombopisawo panguva iyoyo. Of course. You understand? Yes. Saka hazvina kunzi hanzi nhingi ndiani chimuti uyu ndiani chimuti. Munhu anotori nenguva yake pasocial media tese. Totoriwo nenguva yekutopandukirwa futi nemafans. Takatozoshamisika mazuva aya esisimeli vapandukirwa futi nemafans paya vachangopinda muUK. You understand? Saka hazvisi zvinhu zvokuti unoti aiwa munhu wani kana kuti chii, zvinoitika kumunhu wese. Ndosaka muchizoona sometimes tichizorasa hunhu, tichizongoita zvinhu zviya zvezvatichizoita, but behind the camera tetisiitombori vanhu vakadaro. Nekuda kwokuti isu tiri pabasa tiri kuda kuunganidza maviewers, ndo zvamunoda, ndo zvinoita kuti muzare, and ndo zvinoita futi kuti vanhu vafare vabvisike mastress and stuff, vanhu vaenjoy my live show. Saka ichokwadi chokutaurwa naSimeli inauye manumbers hatisi masaint. That's why if you remember ndichinetsana nomwe musikana uyo ndichiti usabva wada kuzviita mutsvene chichi tese takangoipa pano pasocial media. Hakuna socialite saint pano, hakuna saint socialite, hakuna. Hazviite. Saka ndongoriminda vanhu ivo vari mucomment section ava kuti do you still remember that time pandainetsana nomwe munhu ndichiti iwewe usati inini handina zvakadaiwo, handiite zvakadaiwo. That's not it. Tese tinotadza pano, hapana munhu anomboti ndiri mutsvene, because tese zvatikutoitira manumbers, tikuitira kudawo kupuhwa masters nekutambira kuna Zuckerberg. That's all. Right. But ndandishiwa kuti most of the pages apa haana kumonetizwa masters. Mari iri kumasters. Mapeji mazhinji akabviswa monetization naZuka kudhara because ma-violations ipo paya pakuda kufadza Zuka paya munhu anobva ada kuita zviri extra overall strike Zuka because nokuita mistake unobudisa zamu kudai otovhara narukadzi hachatodi andiwana. So zvakaita kuti mapeji akawanda hana monetization ane masters. Kadai masters because paanenge achiita content yake mari yake iri kumasters. Ndosaka mutana chiti iteyo kuti asvike 5,000 edwe, iteyo kuti at least palive ndiwanewo kana 5,000 every live anenge atoshanda. Anenge atoshanda because haana kupera kwemwedzi haasi kuzoti Zuka haasi kuzocalculate yake, anongocalculate masters aZuka ake omupa. Andimaona. Handizvozvo mukutaura chokwadi Simei. Nei kuti vanhu mukabata nyaya dzangu, ukabata nyaya nokuti vari pabasa navanhu vashandisa pabasa, ndikabata nyaya yomunhu ukamindira kuinbox nenyaya yako handiti kuiposta ndowanei pane kuti akupe something, handi munopiwa something. Especially timu reguwa iri.
timu reguwa rinodla rinodla singati timu remakuwa rinodla zvokuti rinodla nosakana chigura namakuwa mafanzi chaiwo pasina kuti imimi mega mafanzi chaiwo tikatobata guwa kana tikabata anything sometimes that's why tichiita ma-investigations umwe ndo paanozoti nyaya isha inogona kundiputsira imba yangu kana kuti inogona kundikanganisira family yangu kana kuti inogona kundikanganisira basa rangu mirawo ndikokuona andimazviona especially timu reguwa muchiona nachoga vachiwanira kumakuwa uko timu reguwa vanotodla ikoko ndokwavanotodla nako ikoko saka muchiona makuwa akawanda achawazari pasocial media apa zvokudaro because vanhu vanogara vangodi vanogara vatongoziva kuti nyaya yangu yabatwa pakati rega ndinodhisa ndipedze kune vamwe vanhu vakuru guys vakuru chaichaiwo vakuru vanotoparamurawo nyaya dzavasingadi dzipinde social media. Imagine kana kuti maminista akahura guys havatombodi kuti vakadzi vavo vachisiye zvibude social media handika vakapocha vanobhadhara moita zvokutamba veipai ndizvozvo kuti mari vanenge vari pabasa vanenge vari pabasa saka ndo game ndachiudza maconversation kuti problem yenyu munobva mafunga kuti vanhu kune vanhu vari masains masocial media ava vaneva ava here hakuna munhu anoita chinhu chisina mubenefiti munhu wese anokubenefit anotoita chinhu chinotomubenefita pasocial media mari vana taiti zvari kuzanzipa uku nepasocial media ipapa animona ndo benefiti racho zvezvekuti mukutaura kuti kudinika hazviiti animona munhu wese akatovinga mari pano pasocial media that is the fact mari kungoti maybe economy inenge yakanhingirira inenge yakakistinamira zvakanaka zvaimbonaka vanhu vakaenda kumabasa sometimes Facebook ita side hustle hustle yako yekuti unouyako ungoita zvimari zvako animaona woinda andiona asi uchiziva kuti ndine mari yangu inotobuda pakati kupera kwenhingikiri wodzoka woita content yako zvinogona kutobatsira vanhu vakatowanda izvozvo chokwadi nomabasa acho nomanotengesa mushonga ndo side hustle yacho andinoona kuti nini ndo yapanapa pafungai ndichitengesa mablankets angu makamfota nkona masura pakurisawo ndobvapo ndichitengesa mawigi angu kuno ndotengesa mafuta aya zvese ndotengesa zvese amona tichitotengesa tichitoyo takaenda tisi kutomira iyo zvakatopera handika akapera iri nderemumwe munhu iri akapera tatomirira order nyuwani iri kutosvika handimaona tatomirira order nyuwani iri kuuya unenge uchitotengesa chitopusha kuchida kubasa kuchiita social media kuchitengesa vanhu tengesa mishonga vanhu tengesa bute iroro bute rinototsvagwa iroroyo vamwe vachitengesa munhu side hustle even urimo muuk unochiita side hustle yako vanhu vachitokusapota seni tine vanhu vanotisapota vedu mablankets avo akanzi govhu 2 minutes makamvota dzanga ati gundure ini ende vanhu aizvine maorder kudai ani munoona maorder kudai simelinde motenga fashion sime tinoda hembe toda fashion ivo ndotombonyatsokuronga kuti ndobuda ndakananga napapi chapa ndoda nyatsononyukura ndonanga Africa ndonanga papi ndiri kuda nyatsokuona ndodini andoona saka inodiwa iwe swaga uri muruki vhele iwe wagara uri muruki wandika wemawigi mawigi ako akanaka. Why can't you go and buy food to Dragon City and make mawig swag andika pa live uchita live papa uchitosona mawig ako une machine ndauona uchitosona mawig uchita nawo wangu mamwe mawig but mashoma ndokumbobatanidza mari. I remember ndakabva ndavhariwa monetization paya makabvarirwa ndotaro kuti saka kuti utembe nekuti nicheza masters ka tinongoona vanenge vasitori nawo vakaomegwa but ukaziva kuti ndaisigwa masters mashoma asi kumawigi ukuku vamwe kune vanototenga havatorigi kutenga hationa wotobvapo wototi unoita zvemafuta ako wototi mafuta aya futi uchitengesawo nekuda kune vanototenga ako vandokusapota iwayo antiona zvichenda dzakadaro ukuti une nhingirikiri unenge une meshini wako handika uchito kuna handisi yangu unogona kusona kusvika papi but ukasona madizaini ako chaicho akanaka people who support you ndisonero chakati ukadeta mari nekuti wagarira chipo unoti unozvigona
Mawiga akanaka Mawiga swag akanaka Queen Clay Mawiga kaumaoni akanaka indoti pane andoti ndandakamuza kuti soga ndoda wiki ndamoti ndoiwana sei ndakatomuza soga ndoda wiki imwe so animaona saka zvinhu anogona mari yake achitaura nemi pepa kudai achitoita Mawiga achitaura nemi kudai so that hachamiriri kuti ndopiwa masters because masters anoshifta iko zvino akashifta masters kushifta chako chako hamuna masters amunombowana hamuna kune kwanotoenda masters kuvanhu kukukuku hachaindi zvokumanya hachauyi zvokumanya neivo vanokupai mari vaya pane paunosvika pakuti iko zvinezvi vakuti hatichakupiwi mari dzachona mwedzi unoyo handinawo chida kukupa sanenge achiti zvakandiomerawo handina mune vanhu vanenge vachitopai mari anogujega iva nekuseri vakawanda that is good anzi who reported this page anzi peji yako rakaripotwa rakaripotwa here peji rake rangu rakaripotwa kubviswa mani dzeshe nekuripotwa ndikatovharirwa wanga waita sei kuanalyze akaona maititi ndakabva ndararipotwa namaititi naketina wanga washandisa content yavo because content yavo ndo inokublokesa wakatora content yavo atini kutuka noti kuti content yavo unoblokwa kutukwa unoblokwa inotori violation iyoyo kutuka unotoblokwa ndosanganati unotaura nyaya yako zvakanaka usingati kungoti vanongopengawo zvavo maivaya aiwa ziva kuti munhu wese kubva nhasi handikanochalaidza koka uchida kuti peji rako nyuwani iri rikure zvakanaka ndakakuudza musi warivhura anti don't tuka vanhu ndakakuudza musi kana uchida kutuka vanhu musiwo uchida kutituka isusu enda kuold peji rako iri ndikounoti kwaunobaya live ikoko kana uchida kuita malive ako ekuita nikikiri ekuita zvinhu zvako zvokuti unatsvaga mabambi enda kupeji nyuwani wakatendeuka good good kone mhaka iyo wakatendeuka unogainimborelax wazviona kuti sometimes pamune mchitunga pepa sometimes huvatika zvakanaka usikuka uchiziva kuti kuna mwana kuti anokushungurudza wamutuka uri wega manje unotanga kushungurudzika kuti bati zvandandichitaura zviya kwete kudaro zvangu but kumboito peace of mind umborelaxa ndimbosiyana nazvo usa ungasingaiti peace of mind panenge watuka paya ndinoita but kuti asisimere kubva ndichiuya pano pasocial media ndikutukana nevanhu hazvibudi ende iwewe unobva watuka mafanzi anenge achikubatsira achiwa ndotuka mafanzi aiwa vanenge vatondidenha kuona ndichitotuka pane musi takabva palive yako kana ndomungameti wakazvinotisa here takati madhairis wauya takawanda kudai ukabva wati mahure imimi tikati tichibvapo tose mahure vanhu vepapeji vanga vaziva kuti kana chiti mahure ndezveudizoya zvekutachira izvi kabati vamwani vasangadi izvozvozvo takati takawanda chitapo takadova takakunzi imi mahure ese ari pano vanhu vakati tikabva tangoti kana vanhu vanenge vachida kungoenda sisimeni ungaenderei aiwa takaendera zvokunzi mahure imimi aiwa hatina takaendera zvokunzi mahure izvo handoitori timu yangu iyi yekuti ti mahure vanhu vanozvizovani handozvandinikoita isu mahure chichichi ingorotoro timu yangu iyo alright vanzina gulu ndautaura newe vanzina David ndautaura newe David ndikuedha haisi kupinda I'm trying to aid you David atanga indikuda kuvata ini mwana dangokuonesa unozati sometimes pakutaura kudai so unotoonesa 1 or 2 things necomment section zvokuti zvinogona kutokubatsira uri multi-talented but I just want like ndandiyakuvataka panga ndichiita zvekusona izvezvizvi saka ndikuda kuzvere hembe maketeni zvaune talent naiwe saka munoti handigoni inini handakaenda fashion kuita iyi David I'm trying to aid you utori paedi pamusoro apo pachinobva yati connection failed
anyika akabhuroka. Saka manje unodi kuti concentrate nezvisoga mari dzimeri dzese dzaunopiwa dzaunodzi put ita stock. Ita stock swag. Uite maketens uadvertise uise mumba mako maketeni akanaka uadvertise maketeni wakaisa mumba mako maketens. Anditi wear nice outfits otaura kuti ndikusona izvi zvinhu izvi vanhu vachinatsa kuona uchisona unozati vanhu vanotengera izvozvo nhasi zviya ndazviita ndega ndasona ndinda mukatarisa live yandaita nhasi chatoitarisa handiwaona saka zvaunotogona kusona nechipo iwe ndokada uchitomeka mari zvewe unofanira kuti capitalize nemafunds aunawo ndinoita ndega yawauya nayo David haisina green button buda udzoke yawauya naiko zvino haina green button buda udzoke usingataure mbichani ite mari soka ende don't ichega kutuka vanhu iko zvino buda udzoke udzoke kuti uya utambe kanindo swaga taitonakirwa nekanindo isusu zvokutuka zvazva everyday zvaungoita takati shanhu zvabva nekupisu everyday ungomutuka vanhu everyday ungomutuka vanhu vese uchimbohakira nyaya dzavanhu uchimbohakira nyaya dzavanhu aiwa vanozonditsvakawo vanhu pasocial media haba dzimwe ngonongonyarara wani saka how many times iwe dzimwe ngochiona chingonyarara zvimwe zvinhu zvotodarika wani uchiri kuvhunduka kuti kwanzi ndazonzi kudii ndazodai ndoda kutodai pane pamwe kuti zvimwe zvinhu is not even worth it vanhu vachamama nenzara ka ndini ndaita kuti musocial media muite bongozozo vachadii vaya vajaira kuanalisa vaya ndiwo waita kuti paite bongozozo imi mamusingazvioni anditi ndindaiunzwa hondo musocial media waitsvaga nyaya dzavanhu uchiya nadzo wainotsvaga nyaya dzavanhu uchiya nadzo ndindaitsvaga nyaya dzevanhu ndichiuya nadzo vana tatechisa vachiri kuzviita vana ketina vachiri kuzviita chitera uweka majeswaga as much as zvanga uchiunza uchicreata content for vamwe vanhu pasocial media it was also dangerous on your side to tell you the truth mwana wangu ndikunyepera it was also dangerous on your side because paunenge wakungofamba pese famba uchicheuka hauchazivi kuti wakataura nezvakati wakataura nezvake guva rake ndiani anokuita sei unogona kungosangana nemunhu akarivara it's not worth it it's not worth it chitori worth it right now is for you to concentrate on kusona kuya nekanindo chitamba kuya nekanindo tinakigo utambe udini clean stars anenge uchipiwa clean stars it's dzekuti kwai makoya vanhu wakafamba ukarivara kudai so muna simosi chinotenga hembe dzakwana micheka kuya unongozine banga chikwako nyaya dzavanhu idzi anditiona waikudza controversy zvainakisa zvaidini but it was dangerous saka zvichakanaka chimbobuda nyaya dzevanhu dzinourayisa wangu handikunyeperi dzinourayisa nyaya dzevanhu dzinourayisa inge especially mujoni umu mujoza umu unofa wangu for what for masters no siyana nazvo ita zvokusona soga people will support you ita zvokubika mafuta people will support you ita zvokuya uchitamba kanindo people will throw in stars handiona uona tiwakunzi nenyama anozoro yaanozodini this time unenge uchistay in your lane siyana nezvinhu zvevanhu veve tupikosvo veve handinoona tinenge vatoitawo mbiri nezita rako vakatoita mbiri nezita rakoga vakatouya kuzotidistroya kuti uyoyo haada kukauya ine cheiwididiki akauya ine bit aine zvaakatotaivira but hadina kukasika kuzviona ndakazozviona papaya but anyway let's not even talk about it. Chikuru Peter move on wangu. Chikuru Peter move on. Don't create enemies. Swag. Learn from us kumbengenzengo. Learn from us. Ndopanda ngogara chikudza papa kuti don't shout at people. Usatuke vanhu. Don't no matter what Rwanda stars say. Don't. Sometimes ingotya kuti you know apari zvezvakuitika because haukutuki munhu because kazhinji futi chimwe chinhu sisipenga kazhinji tetitobirira ivo vafadza urikuona vamwe vanenge vatsutswa maruku vamwe vanenge vaitwa seiku uye nenyaya dzavo unenge uchitorwira ivo vafadza
No, kurwira mafanzi pakuti kutaura kuti munhu achiiswa mari, I don't think it's a bad thing. Vanhu vanenge vakatomira newebsite kuti munhu ngapiwe mari yake. Pane dzimwe nyaya dzokuti hadzinei nekuti uri kumirira munhu kana kuti uri kudini wangopindawo madziri. Hai, kana takutotuka zvedu tichazvibozvitsvaka. Anyway, sisiveni baite yachatukira kachazo. Urambe wakadaro Swaga. Baita basi. Alright, sharp. Ndipegiwe chipoko kwaina handichatuki vanhu. Ndasiyana nezvokutuka vanhu, ndakuda zvekusona vedu anosona. Ngatimusapotewo guys, ngatimusapotewo mawigi kusona kwamafuta iwayo so that arambe adiyo. Ndokuti ashandi ndozvanotoraramawo nazvo, ndozvanotoraramawo, ndopane mari yake ipapo. Saka munhu anoda kusonerwa maketeni ukaenda ukati ndisonera maketeni angu just kungosapota ndidai womutenga something uchidaro, handimona tinototapudza this toxicness yacho iyo yatiri kuchema nayo kuti yawandisa pasocial media apa, handimona kuyawandisa pasocial media. Kana chida kumubhirosa ona kumublesa hansogani ndozvaataura here Zim Digital, ndozvaataura ndamboishai. Ane vanhu vanomuda Swaga, ane timu rake rinotomuda rinomutumira mari, ane timu rake rinotomupa mari, ane timu rake rinotomutumira mari zvokutodaro. Swaga amboshayiwi mari rendi. Gauni remuchaterera anogona kutohaisa gauni remuchaterero, anotoriga haisa kati tafuti mari ari kumba. Ungotiwo munhu anenge achida kucheta kuti ndipe 2.5 anotopiwa mari, onowacha kudry cleaner 400 kana radzoka imwe yese otoitawo profit. Handimona a lot of things that he can do, a lot of things that he can. Anogona kutohodha mujob, anogona mujob, anogona kutohodha mujob achitengesa, people will support him. Akanzi anodeketera ndezveFacebook zvokunyepa zviya kuroya Swaga anoroya. Imi guys nemi mungabhilivha zvinhu zvakadaro. Swaga anoroya anei guys, anotozvitamburikawo zvake, ane Swaga musuno yaivhura firiji isina kana chii, chingori chigubhu chomvura guys neamasi. Imi moti kwanzi Swaga anoroya, anenge ane anei chekuti tinganga anoroya. Munhu anoroya vamwe kumari dzanodeketera anenge achitora mari yake yenyu, mari lake richienda kwaari, anei asikana. Zvimwe ingori kungowachisana pasocial media. Motobhilivha zvese zvinotaurwa pasocial media pamusoro pevanhu, zvimwe kuwachisana, zvizhinji kuwachisana guys. Hana chaanoroya kana chidake kunoroya, maybe aitoda kunoroya kutsvaga maybe mafanzi kana kudini ofuchi, maybe zvine zvakatoramba nganga chena inanyazokubatsira zvakanaka. Handimaona because kana nganga yakubatsira haufangi kubvisirwa mamanitesheni nechi haroiswa gauri. Hana chanoroya chinhuzvo, hana chanotoroya chinhu kana kungowachisana chete. Handimaona hanzi vanhu vanobatsira ngochani kutadza kubatsira nherera dziri kushupika. Ngoni dzacho who are we to judge? We are not saints as well. Who are we to judge? Ngochani, hure, mbavha, chitakangofanana kana tachivi. When is sin, a sin is a sin. Hakureti kunzi chivi chenguhu ngochani, ichi chivi chokunyepa. Tinongotongwa zvakafanana chivi. Let's learn not to judge other people. Isusu takatomirira kujudge wao. Anyway, handisi yangu mabhishe ndangotaura musazondimaka, ndangotaurawo chidarika guys. Anyway guys, ndakapedza zvangu regai ndichienda zvangu ini. Kwaisoga chetadzana kuenda kudenga. Anzida machikanze. Handizoziviwo guys. I don't know. Me, I don't know guys. Anyway, ngatsakani mangwana dzangu eko. Dzangu vai 21:33 kuZimbabwe za 10:33. Kuti ndikukandira drama time yaenda. Ndida kukandira drama but time inenge yaenda, vanhu vakawanda vavata. Ndida kukandira drama saka vanhu vaenda vati ndikanda mangwana makuseni. Ndozorikanda wanda gandinde zvangu Queen Clear ndikandinde ndinoona zvangu pa Netflix zvimamovie zvandina zvadikwa hapo. Ikandinoona zvangu zvimamovie zvadikwa pa Netflix. Andika guys totamba mangwana guys, totaura mangwana nditika murabo guys, God bless you guys. Anditika tobatsana mangwana. Take care.